Dawson rapura kutai waka nasu uno teti chipfura mberi ka nekupedzisa kakwidibira ka iye ka nhoroondo ya Thaddeus Mabitsito.
madziro ndinotarisa ndoona azvisina yazomaterereka kutaura nenge manyepo ndiye kaTedious Matsito ka kutaura nenge manyepo regai tichinzwa panapa kahurukuro yandakaita na Lucky Tembo achitiudza sisi kuti vana TEDIAS Matsito vakazvarwa vakawanda chaizvo. Asi chakazokonzesa masplit kuti asimbe mubhendu inhawa yekuti vana vangauri vana vepaguru, vana vemubarika. Saka zvanga zvakuitika ipapo vana amai vanenge vanga vakupindira too much imomo. Saka regai tinzwe panapa kuti zvakafamba sei, zvii zvakaitika ipapo kubva kuna mukoma Lucky Matsito. Chimwe chinhu chasina kutaura mukoma womari tichidzoka kumashure mbijana mondiregererawo. Inyaya yekuti barika riye kana ndo rakazokwanisa kuya kuzodestroy unity titaure chokwadi kumhuri yeZimbabwe. Barika riye randataura kuti 19 vakadzi vaya mumwe nemumwe akazotera mwana wake. Apa ngawagara makore vasingaone vana ava. Uzi vana vanga vaitoshupika zvokutadza kubva panosvika kana kuinyanga kana kupi kutaura chokwadi. Mari yavaiwana ndeyekungotya kuti zvinoita kuti zvabalansire. Saka vabereki vakabva vasara vamwe vari kupi kuMozambique uku kwavakazotanga kuyambuka kuti mwana wangu ndamunzwa kuti adai so azodai ndovaizotanga kuti agara nemwana wedhiringi riri pasaidhi vakanganwa kuti kubatana ndokwakaunza dhiringira unzi uri kuziva nhingiwe kai nhingi wako yakafa nokuda kwanhingiwe uyu vari kugara naye mai vake vari dangerous vanoroya ndo vana vainobva vatanga kukurifizika brain manje ndobva vangodzora futi kamweya kekurwisana vabarika kavanga vakanganawo Mozambique kai because kunozvishwanga vakabatana every weekend vaitoona kana anasiri maiki kana siri Jabu ashanyira kana aubeti kana nhingi unoona vachifambirana vachiudzana zvimwe zvinhu zvakangonaka zvataiteerera tichinzwa but zvakazosvika yangoti futseke kamani ini ndinozodai peji ndinozvikwanisa at the end kusvika bhendi raparara manje vana mai vaya vakapindira barika hondo yevabarika yakauya yakabva yayambukira muvana nanhasi ndo yatipedza kudai vana vanga vakabatana kuti vanga vari kuno dziri nherera dzega dziri musango pasina kuti vabereki vari kuita hondo dzavo uko mazoona manje saka vana vaya vakazoona kuti kuno kunenge kwaita chingwa vana vabereki vakauya netumagaraji twakare tuye tukavapfana vanga varegererana vachiti tabuda tiri tese tuyobva tadzoka futi mupfungwa dzevana vaya mumwe nemumwe anga akuzvimirira kuti kana achinzi ari kukwadzana namai vake zveshuwa kana achinzi ari kuari nipeki naamai vake zvechokwadi mukuzoona ka saka ipapo ndokuongorora kwandakaita semunhu mukuru kuti iyi nhau ika ndikaitaura vanhu vanofanira kuziva chokwadi kuti chakauraya Ngwenya Brothers ibarika tumo toizongoya tizongopfekera ati but otherwise kumudzuku iko manje because munhu samai vako vakakuudza kuti nhingi anokuuraya ukaita zvekutamba naye hauzomutrust even dziri nhema hauzomutrust saka akakunyepera naye kakanhema idzodzo ndo dzakauraya bhendi uyu anga ugumbukire hama yake asina kumboiona ari kuudzwa norondo chete uyu ari kuudzwawo zvimwe akazodai munhu akadai akapota neuka ari kunonzwawo dzimwe dzimara vanhu vaya vachadi kana kuonana papasisina rudo musanyeperi kunzwana mukoma wakafa bhendi rakabhuruka papasisina kana rudo rwacho uchigara uyu haachadi kuona nhingi haachadi kuona nhingi asi mafanzi nevanhu vakuru vana Shebati Chinyano yavagarisa basa vakomana mari yamakaita ndeyekubatana garai mubatane pamwe chete ende nemari yenyu inouya makaita sei makabatana kudaro but aipikisa ndichiona nemaziso kusiri kuudzwa ndivo vamudikiteti ndivairamba kuti hazviite angambosenza nemunhu andidai so hazviite uyo vakuru vavo dzimara vaona kuti zvino kana muningi haadai so akuturwa nemagogora taakusuduruka ndobva wasuduruka vaona mukoma vanhu vakatokurirwa ndobva wasuduruka but chinhu chedu pakutanga takachiwaka tiri pamwe chete nekuda kuti yange iri nguva yenhamo nguva yenhamo saka kuwirirana kwavo ikoko kwakazoramba zvingoti munhu ane mari akunzwa simba kuti kana ndogona kuzvimirira ndozvavakazoratidza kuti mandiyambutsa sindozvimirira uyu wakadaiwo so svika zvadhapa maona tapa kuti kubatana kwese kwevana kwekwe kwanga wakaita vachine nhamo zvichitanga zvese zvakazoparadzwa nekuda kwevabereki vakazenge vapindira pa zvinorwadza chose amari vaterereka chidzidzo chatiri kuita izvozvi chidzidzo chatiri kutoita ichochi papapa zvidzidzo zvatiri kuita kuti aiwa vedwe kubatana kwakakosha chose kuita kuti tirambe tichienderera mberi tikapota tichivhiringana hapana kuvaka kwatei tichiitamo ndosaka ingawani yanga akazvimba TEDIAS Matsito wacho
kuti rudo inzira. Alright, mazuva ekupedzisira aTedious Matsito zvinhu zvairwadza chose, asi ndoda kuti ndimbokudzorera kumashure panhau yeaccident tinzwe kuti iwe mukoma Tedious vachitaura kuti accident yakafamba sei, tichiita recap pane zvakataurwa kasvondora pfuura tinzwe panapa kuti kuti njodziya chii chakanyanya kuitika, chii chakanyanya kutora nzvimbo paya. Njodzi iyi yakaitika ichibva toti taibva zvedu kuMozambique tandanoita mashozi nashuga taendeswa napromota vanonzi maichareva here. Saka anga rigore ripi? 2009 2009 exactly. Takaenda muna August, kutanga kwa August takaenda kuMozambique tiri 2 groups. Taenda kuMozambique ndobva taita mashozi edu. Saka isusu tandine mashozi ataifana kunoita kuSouth. Takakasika kudzoka tikasiya vamwe wedu vachipedzisa mashozi akanga asara ikoko vana shuga napromota, isusu tichimanyira kuSouth. Saka tapfuura pabhodha takafamba it's about 50 km. Tafamba 50 km ndo pakaita sei pakaputika tairi motikari yatandinayo kombi, ndo kwara pakaita zvinhu zvakaipisisa fani, pakafa vana vanoita 6. vakashayikira ipapo instrument ikaparadzika. Exactly. Ndiani nani vakashayika vakatisiya papo? Kwakafira pane anonzi Givi Chamaruwa angari densa. Givi Chamaruwa angari densa, kuzoita nevamwe vatanda takura vanga varimo. Kuzoita vamwe vakakuwarira patsaona idzodzo, kuzosvika vashayikira kuchipatara. Zvakafanana nemunin'ina wangu ainzi Domingo. Domingo. Kuzoita uyu mukomana we aita zvekutamba vemoto uya ainzi wakazhinji vanhu vavanza kumuziva nekuti Ninja, aita zvemoto akakuwarira wafuti ipo papo. Akazoshayikira zvake kumba, but kukwara kwacho kwangu kwakatoiti pisi seipo papo. Mutyairi wemotikari akararama? Mutyairi wemotikari akashayikawo futi. Saka imimi papo makakuwara sei? Ini ndo pandakakuwara this side, ndakadonha neside rekuright. Yakaita zvekupidiguka? Yakapidiguka. Toti yakapidiguka zvekutopidiguka chaiko, kuti ndichaziva semunhu ndakanga ndafenda ndisaziveka, but wari kutaura kuti yakapidiguka kana ka2 here kana ka3 handichaziva. Asi yaimhanya steering? Yanga ichifamba. Ndo zvakakonzeresa yanga ichifamba. Ndobva makuwara mimi side rese? Ndakakuwara side irinoendeka koka side this side rekuright, kusanganisira collarbone negumbo chichichi, ndo zvakanyanya kukwara ikoko. Kutanga takamboendeswa kuchipatara cheko pakotwa payapa, tazochinjwa pakotwa tikabva taunzwa parenyatwa, ndo kwatakazorapirwa parenyatwa kusvika zvati porei tambogara pazvazosimuka futi yaichi 2013 apa. Ndo pandakazosvika pakusodimburwa gumbo iyi, because sinzi kukwara kwacho hakuna kumbonyatsa kupora nguva iyoyo, nekuda kwekuti kurapa kwacho nguva dzacho zvatinetsei nemadoctors nguva iyoyo kava ndo patime mastrike chichichi, unoona zvinhu zvinezvi zvinetsa nguva iyoyo. Saka zvakazosimuka futi ndobva ndazosvika pakusodimburwa gumbo, but zvinezvi zviright man. Madimburwa gumbo emimi zvakatora kunetsa sei pabasa renyu? Semunhu unenge watoine injury yakadaika hazvichaita sezviya zvekare. Ndavakuridza zvangu, but ndinoridza zvangu zvekuti ndikaridza unenge wakutongonza kuti no
ndiri munhu ane mapeni ari pamwiri ka ukaridza dzimwe nguva wozorora dzimwe nguva wodzokera futi pastage zvasiyana nekunge munhu uri wakasimba 100%. mavanzokapo mukoma Thaddeus Matsito vachitaura panhau yeaccident kuti yakaitika sei. Right, pano umwe sawira wavo vaigara naye pedyo baba Pastor Haisa ndakazombovabvunza zvakare igati vanzi Pastor Haisa vaigara vese kuwadzana ikoko vachigara semuwakidzani. Ndiri mufundisi zvezvekare kusivana kwandinoita naThaddeus ini ndakazoziva kurwara kwake mashure atumira mwana sinzi ari muwakidzani wangu hango vana vakauya svikanzi handadzina baba ndiyo ndikuonei ndopandakaenda ndomuona saka ranga riri nyaya yegumbo saka raratobva ganda rese kunge nguruve yaparwa rati mpu kuchena handina kuziva kuti gumbo iri kwakuri kutoshata kwaro zvachose saka ndobva hangu nditi amufundisi risati radamburwa saka ndobva hangu ndimufundisi upenyu hwangu hwamaoko enyu chiitai zvamunoda neni saka ndakamhanya naye kured cross svikei kured cross kuya kwandina dhokota wandakasvikira naye akangondizivawo andobva hangu nditi mufundisi aifanira kunge akauya pareview haana kunge achiuya kureview yake ini ndakatokatyamara kuti aish saka gumbo iri ko chii ndobva hameno vamwewo vanga vangomuwanikidza vakati iwe gumbo iri kuroiwa uri kuroiwa kunze kwokuti aende kureview kuya vakanga akutofamba mumaprofita umu achinzi kuroiwa asi dhokota iyeye pandakataura naye tikati chii zvikanzi no gumbo iri paakaita accident yaakaita mushakabvu Thaddeus haana kubayiwa tetanus pagumbo iroro nokuti akabayiwa nesimbi ikabudira kunoku haana kubayiwa tetanus ndo mazuva emastrike wofuti zvinhu zvisina kumira mushe ndobva vangotanga kubhandeja gumbo riya iri zvakadaro gumbo irororo ndobva ronda rapora asi tetanus irimo saka tetanus ndiyo yakandotanga kundon'en'ena gumbo iroro saka tatatononoka kuti zvigadzirike zvaifanira kugadzirika ndopavakatoninyorera dhokota zvika ndakutokumanyorera tsamba yekuti mwemhanya kuparenyato kwakuchitomanya kuparenyato wakuya naye ndaitita zvekutosimudza nekamota kangu kebhuruu ka 323 ndo kakatondibatsira musi iwoyo ende musi wacho iwoyo kakasiri right asi kakatopefoma zvakanyanya ndobva ndamhanya naye kuparenyana ndichisvika parenyatwa kwakuzikanwa nemadhokota munhu wamwari chii ndikati anondine hama yangu tichitosvika ndobva kuti ngauye kuno ndobva vatesta gumbo riya ndopavakati gumbo iri bhakteria yacho rakanonokerwa saka zvatakuchitoita isusu hameno kana michibvuma kuti tiridini titoridimbura asi tikarinonokera kutoora uku ini handirambe ndaziva kuti kudhumuka kwaraita kwese kokuora kwararateta ende kuora kwacho richibva nomukati imomo asi zvakonzerwa netetanus saka ndokubva ndatosainawo mapepa iwayo ndakatoasaina ndini kwakutoasaina papasina kubvunza neiye angonyara paakangopesera kuti upenyu hwangu pasi haisa hwamaoko enyu ndopandakapesera kutaura naye kwese kwatakachizoenda uko haana kuziva kuti ndindanda kungomhanya nekuti abatsirwe saka ndakazoseka zvangu ndopaakanzi nedhokota ko wakambosvita madhiragi rakati vhundukire ipapo zvino amushuwa dhokota akazviona ndokubva ati Pastor Haisa ndakukusiyai mumbokurukura naye saka dhokota ndobva abuda takapiwa 5 minutes ndokubva aenda dhokota uya ndobva tasara tiri ndikati ko taura chokwa zvikanzi ndiri kuona maCID muno ndinosungwa kana ndikati ndikataura kuti madrugs manje ndikati no hausungwi wauya namufundisi saka hautombosungwa vanotozvisa vari kuda kutokubatsira kuti voona kuti mushonga waunofanira kubayiwa kuti uzomuka wakadini ndobva atonzwisisa ndikati mangani zvikanzi more than 30
achisvuta zvake ndokubva azodzoka ndikati baba dzakarohwa apa dzadzichirohwa chaizvo hapana kufungidzira ndobva anyora dhokota ndobva andipa nhamba dzayo ndakatomusiya patheatre ndechibuda ndobva anditi dhokota yachindisiyirai nhamba dzenyu tozokufonerai ndopa ndakatosiya achipinda mutheatre ndichibuda ndobva ndatendera mutauni ndakazona kubum afona zvikanzi mufundisi tatopedza successful opu yako amboitwa gumbo riya kubviswa rangati gore ripi accident 2008 ya ipapo manje paka 2000 akaita gore zviri right asi achingokomulena the next year yacho iyoyo ndo pakatanga tetanus iyoyo 2009 andechidzoka ndechipinda muwa ndoona upenyu hwatochoka chiso chatova neupenyu chatoshanduka ipapo ndikarumbidza Mwari. Saka ndakadzidza kuti vaimbi vedu ava vanoda kuziva zvimwe zvinhu muupenyu. Hazvisi zvese zvinonzi varoi kuroiwa, zvimwe zvazvo tisu tinotozviroya. Tokangana makore ofamba ukangana zvawakaita zviya zvakatopinda munyama. Papasina kuroiwa apa. Vazhinji vedu vanofa stress nokuda kwemashoko avanoudzwa kunyanya takanangana nevaimbi. Vanofa stress vachinzi kuroiwa nokuti wadai zvisiri izvo. Dzimwe mbanje dzinenge dzakasvutwa kwese uko, ma-effects acho kana wauya unenge watokanganwa zoti zvandakaita uku nemamudhakigwe nemaitiro andaita. Saka vaimbi ndiri kukurudzira kuti tinoziva kuti vamwe vedu tinorarama nazvo, asi hazvirevi kuti chibva wapinda uchinjanisa madzimai. Mbanje dzine ma-effects adzo, doro irori rine ma-effects aro. Saka ndiri kukurudzira vaimbi vedu, uye let's try our best, ngatiedze patinogona napo kugadzirisa upenyu hwedu tichiri vapenyu. Ndo mazira angu anga ari munhu wakanaka zvikuru pakugarisana kwedu, taiwirirana kunyanya. Iye vana vake vaitonzwisisa kuti tina mufundisi, chese chainetsa vaiuya mufundisi, taita kadambudziko nomwe wenyu auya aramba kumwa matablets, ari kuti ndibatsirewo, ndotouya ndotomubatsira chii matsito, totomhanya totsvaga mishonga yacho inodiwa yacho. Amanzwa pakapasa aisa ndo vakatozena nosaina uko vatonoti sinomira zvakanaka pa kambo kanodzi zita rashe hanzi naya na profesa Shepard Chinyani the teacher dzakatozoita kuti mweda accent H2 vachienda kunoridza kuMount Darwin mana zvanga zvakasonana nawo.
kusiva kwenyu netiwo vaniti chakarika naishe vangu tokumbira kwamuruko kusiva kwenyu netiwo vaniti chakarika naishe vangu tokumbira kwamuruko kusiva kwenyu netiwo vaniti chakarika Nai mari vedu, ndivi ishe vedu, nai baba vedu, ndivi musikaruti. Nai mari vedu, nai baba vedu, ndivi ishe vedu. Kapota mambo, kapota mambo. Daima niona. Vakazondibatsirawo kubank ABC bank one ndaibatawo nawo pamwe chetewo
munyaya dzedu dzongochengeta mari idzodzo ndobva wazoti mumwe wedu uyu takamboshandawo naye ngatimubatsirewo ndo akazonditengera gumbo randinaro randikushandisa zvino zvokuti kana pastage ndikapfeka iroro ndotomira zvokuti ndotomira kutobata gitari ndichitombosikisa chako zvokuti ukarasika unoti dzimwe nguva ndiri right. Asi negumbo iroro munokwanisa kumira kuma hours mangani kana muri pabasa? Ndinogona kuita 3 hours kana 4 ndinogona kudhonza. Kubva pamaka ita dambudziko iroro rekubviswa gumbo kana kuti pamakakuwara ipapo, zvinhu zvakaramba zvichifamba here Mutserendende kana kuti pakava neshanduko pabasa renyu semaonere enyu mimi? Shanduko haisi hombe ba. Shanduko iripo pokuti vanhu kana zvambobuda panyuzi kazhinji kunzwa kuti munhu ambokuwara, munhu ambodai, vanhu dzimwe nguva vanotarisira kuti nekukuwara kwaita achakwanisa here kushanda kana kuti kuita sei kusharidza zviye but kutaura chokwadi kakuridza ndinotoridza kuridza chaiko ndikamira pastage apo ndotoridza semaridziro angu chaiwo. Shanduko ingoripo ndeyekuti munhu tongoti munhu unenge waita accident ka zvafanana nemotikari yaenda papanel beach handiti ka unenge ungoitawo zvokuti munhu wakakuwara uchiridzawo uine mapeni aunombonzwa sometimes. Ndokambo kakaimba kakurumbidza vese vakabetseka kuti akwanise kuwana karubatsiro kuti akwanise kutenga gumbo. Asi apa akataura vamwe vese pane munhu waakasiya, munyori akanyora newspaper, akanyora tsamba yake, akapublisha tsamba yake iyoyo chikumbiro chake kuti vebhengi vazomuona. Anonzi Jairus Saunyama weNewsday, anogara pamarondera apo, ndiye akanyora article yacho munewspaper. Vebhanki ABC vakazoona kuti aiwa kutedha zimatsito ndewedu kapanapa ngave timubatsire. Zvakabuda nekuna Saunyama ikoko ndozoti vana chinyani zvakare vane zvavakaita kuti murume akwanise kuwana rubatsiro, because ndo vaipesvedzera kuti enda notsvaka kana munhu wenewspaper akunyore. Saka pane vakawanda chaizvo. Uyenda takonyika iri kure utsinga tsobesaiko.
ndo kamwe kambo kane controversy andinyatsokunzwisisa zvakanaka kambo ikaka inzwai apa kukutanga kuTedious aitaura zvekuti makaita basa makandibatsira kuti chichi zvese ekurongerana kuita sese asi kachinja kambo akuti iwe chenai wakandirwadzisa mwoyo wangu akutaura zverudo kumberi uko asi kambo katanga kane imwe direction izvozvo handizwi kuti papa danga ari mupenyu taimbokwanisa kumbobvunza kuti wakazoronga sei ndo zvimwe chete kuti zvakaita naLeonard Dembo akambozviita izvozvo handiti kam ndikatombozvibvunza pano pamhepo ndikaisa muenzaniso waTedious Matsito makaita basa amanesha mwari kurongerana apa kutaura zvekurongerana chichichi apa kata pambotaura zvekuti mwari kurongerana ekuimba vero ndo style dzake dzearti dzake right here ma well wishers tinzwe kubva kuna amai vamwe wakabatsirawo ndivanani kunze kwebhengi irori ine pari vatsigiri vakandibatsira vekutanga atanga kuti rangarira ndevamasaiti vatani vemasaiti rumota kumarondera ndovakambotiigira grosari ndokatanga kuuya kuzoti vegamba remumhanzi vakauya pano vakatisira grosari vakatipawo mari nanhasi vachinesu rubatsiro rwavo ruri kubatsira zvakadii ruri kutibatsira zvikuru saipapo pandotaura pakauti iwo vakatisirawo mari nandisina kana mari yokuenda kuti vaende kuspeech therapy ndakabva ndatomuka mangwana tichitodii tichitoenda soti musikana tatatombomudza tikati hatisi kuuya handina mari asi akazongoona ndatoda kutomufonera kuti ndouya nguwai ndakuti appointment akati mamatso mari mazoiwana ndikati pati hama dzedu dzatirangarira ufunge tisingafungiri dzatouya saka tikabva tadiwo tabva taenda zvatibatsira zvinotibatsira zvikuru pose kuzouya vana mbeu ekunotona vakambouya nekagurosari kavo kambouya kwazobouya umwe musikana anonzi chera ambouyawo akati kuitirawo paakagonawo napo akasiyawo sanganisawo nevaimbi vakaitawo kagalaka kuzotiwo vaimbi vakatiitirawo fundraising show iya vakatibatsirawo zvizhinji paya vakatibatsirawo zvizhinji because ukada unenge vanawo uzwa kuchikoro maschool fees aya sezvakaoma kana musoro imbaga wagara pasi singachaendi iwane wotoshushikana saka sometimes vana vakambouya ka ndinoona kuti masuwa vanenge vachitonyatsonzwawo zviri nani zvizvatombodii zvavarerukira bwanawe National FM kugoma uchida kuti tapi National FM kukhala chinthu chosangalatsa kwa basi amuna mamba paka amai akuetsaka akufotokoza kwa wose umwe kutidzisa wose umwe anapezekako akuthandiza apa kudwala pamatenda a malemu Tedious Matsito mpaka na oimba ndi mpaka na agulu rammanzi nawonso anapezako achiopereka pompa kuti athandizika mfumu yathu kukhala chinthu chabwino koma kunapezekaso wenanso oimba omwe amadandaula samafunanso kuti apa sonso malipiro pa nkhani imweyo ya fundraising kuna omwe aimba wakagunun'una zvakare pa fundraising iyoyo yaitwa Tedious Matsito vaidatu abhadharwa anza angatishandise mahara isiso koma nengwani muri kuita fundraising makuchema futi ndinawo mazita evaimbi wacho iwawo ndivataure zvangu asi mukaninyengetedza mwataura kuti ndiningina funge gatite irudwa nditi amanzwa apa kagamba remmanzi tinenge tichingoenda hedine tushomanini itoto asi tichitobatsira manzwa amai pachitenda kuti tatisina mari yekuti vaende kuchipatara kuspeech therapy kuti vachidzidza kutaura asi vakatozoshamisika wakuona vasvika vapindira kuzoma muchita muna mari kukanza atazobatsirwa nevamwe gamba remmanzi yanga yapindira ndo painopindirawo ipapo
zvino musi wesvondo uyu gamba remanzi vakaendesawo zvakare zvipo zvegrosari kuna Nyari Meki amai vake ndo vakasara nekamwana kake kacheche karusvava gamba remanzi vakaunganidza tavakaunganidza itoto ndobva vaenda nato kusanganisira nekuvatengera gasi bhosoro vakwanise kubikira ipapo pagasi tengi ipapo zvinofadza chose anditika gamba remanzi aiwa sando dzenyu muri kugona chaizvo handitika kubetsera Kanyari Meki akatisiya patsaona yedziva resekwa anga ari umwe wedu taifamba naye tichienda naye kwese tine urombo chose kuti zorora muri rugare Nyari Meki wapeiwo zvose zvavanoda ndizvo zvinovararamisa wani wapeiwo zvose zvavanoda ndizvo zvinovararamisa wani right hanzi pane zvese zvaiitika izvi ndakabvunza inini Lucky hanzi panenge panga pane urombwa papane kubata hameno ichokwadi here ndikatinzve Lucky mwana wemumhuri yeye kwamatsito yeye nayo ndenge yakawatendera kubva gore ravangoti mudzimai achishaya zvinhu zvichidaidai hama dzapera zvinhu zvezvika kana iye aitaura kuti munin'ina ndiri kunze ndine munyama uchagara uchindinetsa aitaura ega ndichitandara naye taitandara tiri tuche tapana mumwe aipindira nyaya dzataitaura kana vana vengoitawo programu dzaisi tichitaura pane imwe nyaya yakataurika kumashure kwenyaya iyoyo kuti ava vanhu ava pavakaenda kuSouth Africa kune munhu wakangotaudzana naye nenyaya dzekuti havana kuwirirana pazvinhu zvakanga zvabatwa saka pakutaura kwakaita kwakazvabatwa kune vakuru avasi vanhu vakuru vari kufamba munzira yavo vakaendawo kwavakaenda ndobva vanopiwa zvinhu zvavakanopiwa saka pakati kuti vafambe zvavafambire akusimbisa saka pakusimbisa zvinhu paya pakazviri kunzi pane hwani akaita gore iri haana kuzopiwa mari plus akasara parwendo pakusara kwaakaita parwendo ndopakazoti ini ndozvitaura pakazotevera ega iye uenda straight pane vanhu nobva ati ndozvitaura saka pakati ndozvitaura paya uyo zviri kunzi ndopakabva astroka haana kuzokwanisa kuti sei kutaura nevamwe because uyu angataura kuti ukada kundidaiso indozvitaura saka zviri kunzi ndozvaakafekta munhu uyu pane zvakanga zvaitika ipapo zvaida kuti zvivafambire zvakanaka but pakuda kuzvifumura paya infact munhu uyu akatozotaura akataura kune vamwe because vakomana wakaenda navo vamwe vacho ana information kuti vakatozotaura kuti vakatsemura zvakati achiti ndozvatakaita saka ndinge hana kundipa mari yangu saka ndichandirwadza kuti ndida kuzvifumura apa vangu vasingafanira kuzvitaura saka pakuzozvitaura apa ndo pakastroka munhu zvanyarara ndo pazvakatangira ipapo hongu zvanga zvati kubvisa kwakaita gumbo kuya uzoti kustroka zvava zvatsimbirira munhu uzoti injari yegumbo rakasara rakasimba rachiro ranga rine injari yepaaccident futi uzi rakadimburwa harizi ranga rakuwara paaccident ndo zvakaitika pepe rakabviswa saka rakabvisirwa iragara kubva pandaisenza naweni vaitozoavoida kuti aona munin'ina ndichadi kupfeka kana mateki vaingoafekta kuti vakapfeka kudaika paitika reaction kuti vaita nguva kuita mapundu kutange rashi chienda mutangira tsoka umwe ichikwidza rashi like but yakazopisira manje gumburira kutange munhu apfukutwa manje kutongera kuti kana ukamuguma kudai achanzwi kuti munhu andibata maona saka I think pakaenda kumadhokota wakada kuedza kutaura kuti icancer ndobva watanga kurimbwa nechimunomo aunatanga kudimbura neapa akatangira dhuze nepabvi apa kuti gabva rabva saka rakazokundinya kuramba richingoora chete ndobva razodimburwa maingopesira saka rakatanga richiita kunge cancer because yangoita mapundu kuti akapora mapundu aya mamwe ubva abuda futi ari fine aya mamwe abuda kana mahombe achingova but kusvika ganda but gumbo ranga rakora paaccident nderimwe racho ndo rakasara iri risina kudimburwa iri ndo ranga rine injury accident mazvona saka zvichireva kuti gumbo rakadimburwa nderimwe iri ragara nedambudziko ini ndisati ndabuda mubhendi ndairiona because ndaigara ndiri close namudhara taigara pamwe chete zvese zvataita mazuva ese zvese saka gumbo iri ndairiona vaiti vakasvika tikasvika vashowa ibva kukumura bhudzi dzavo ngobvisa masocks unoona zvishowa apfeka mapushi ati nairamba chingoita kunge kuda kukwatanuka kana ikazorwa mafuta range asabvumira ingoita kashena saka kubva mutsokomo rakazotanga kukwidza negumbo manje ndozvakavafekta isusu ndiziziva kuti chirwere ichocho kana bamudiki jaba wakachiita zvekare chirwere ichocho but havana kuzodimburwa gumbo zvawakazokasika kushaya but waitozosvika nguva yekutadza kupfeka bhutsu futi zvakaoma hamaro atireri amukurarama mukamuka right mazuva ekupedzisira Lucky ndezvipi
zvawakaonawo iwewe. Turi Antomwe, National FM, the whole nation on one station. I still remember 2015 pandakasvika ndikaona Colin Kodza anambotaura weyi aripo, ndikapinda mumba, ndikapinda mubedroom direct, pandakaona bamudikitedhika, pandakasvika pandanyatsoona kuti munhu zveshuwa zvinhu zvambata, akandibvunza kuti ndiwani, ndikamuudza kuti ndini Lucky, but munhu akasvinura akanditarisa but asi kundiziva, ndipanoti bamudiki warwara, mazuva wangu wasara vane mudzimai waanai wangu achina maini ndiconsilia, ndobva ndati ininika ava hazvitoti vachengete muno mumba marwara vari kuitayo, ngatitsvage mota izvozvo, ndobva vaenda kupi kuchipatara. Zveshuwa ndobva ndatsvaga mota naColin, ndobva kuidzwa mudada, ndobva ndaenda kupi vaenda kuchipatara. Saka kubva ipapo ndobva zvakanyanya kuvavhiringa zvokuti munhu aisvika pakurwara kusaziva kuti chichiri kuitika, ndiri pai, ndinani, zvese izvozvo. Ndobva vakatanga pandanyatsoona kuti Blaze vakurwara. Saka pavakastroka kuSouth Pai vakatomborikavha mbijana, handiti vabva ipapo futi vakazostroka futi. Vakastroka futi kechi2, ndo zvakazonyanya kunyatsokuvakuwadza zvokuti kana macrashers yangu asakwanisi kufamba nawo nokuti rimwe ruoko ratonhora. Saka zvaingoramba zvingoti zvikarova zvikurova futi zvitsimbirira futi. Ndo zvandaona zvaitika pavari kusvika vasakwanisi kutaura, ndo vakazongoti mufana ngafambe ndichine bendi. Ona semhuri kana magara kudai pane zvatinoona mudhuze zvimwe zvatisingazokwanisi hedu kuti tiende pachena titsanangure, unozoona kuti nyaya dzacho dzinenge dzakutosvitsa kurefu refu. Asi I still remember kuti pavakatanga kungoti ini ndinozvikwanisa vachiti ndinozvikwanisa, pakaita zveshuwa kamutsimba ipapo akakuda kuti ndinzi ndini makuruwani, ndinzi ndini makuruwani. Saka nenharo idzodzo hatingadi unongedzera munhu zvedu kuti nhingi akazodai, nhingi akazodai. Asi ndo nyaya yakazoitika, because I still remember kuti Ngwenya Brothers payakatanga zveshuwa yange iri gift kuna Mwari. Hapana munhu angaenda unopfugamira sangoma. I was there, ndandiripo semwana, ndiye anotoona kupfuura vanhu vakuru. Zvavakaita chivanhu chavo chokutendawo mashawe wedzinza vachidedza vanhu vachitora vanhu vechikuru. Hapana munhu amboti anopinda mubedroom kana pai ari yega, zvakaitwa pajekerere. Saka hondo yakazotangira kuti kana takuda kuita zvakadai achazogara pakati sekutaura kwake muchakabva achindudza makore kupedzisira aya, kuti chakanetsa munin'ina ndechekuti anozogara pakati kana takuda kuita mashavizvo anonzi ari kulidha ipapo ndiani. Ndopakatanga hondo mazvona. Saka ndo zvakazokonzeresa zveshuwa ndufu dzakaonekwa mubhendi, because nekuda kwekugumbukirana pakazoitika hasha dzekuda kutorerana zvimwe zvinhu zvinogona kuwadza nhingi nanhingi, kuti nhingi aite zvakati, nhingi ngasadai. Pakaitika hondo zveshuwa, mumwe neumwe akuda kusimba hongo. Ndina nhasi uno hondo yaenda kupera ba, hatidi kunyepa, ndiri kungokonzera tirambe tichingoenda makuva, because ingori hondo yakadhikileiwa, saka iri kungokontinya, iri kuenda mberi. Saka vakuru vachiona pachiitika zvakafanana naizvozvo vari kuti chii? So far imimi muri vanhu, nekuti kana muchiona zvichiitika kurodza kuti zvichiri kuendera mberi, zviri kontinya zveshuwa. Saka kuzvimisa pane zviri kuitika here? Hapana munhu autora action, nokuti so far dzinza takasplita. Handidi kunyepera izvo kuti kana tiri vaviri tikataura nyaya kuti nyaya unoiona sei, panooneka mumwe chete anoyambuka achienda kusaidi opposite side iriye unotipa kuti zvikunzi zvakata zvakadai. Saka kuti tizviite katinotangirwa. Saka ndeimwe nyaya iyo yandazoda kuti pamwe ndikaona namukoma womari katombogara pasi tomboona kuti ndeipiwo nzira yawanga ndibatsirewo naye, because ndaremerwa. So far hakuna mukuru kuno kuZimbabwe kunze kwangu inini, ndini mukomana asara ari munhu mukuru. Munin'ina wangu ari kuCape Town kuSouth Africa, tozoti hanzvadzi dzangu vanoti Kare neRuvimbo varipo, but tinoita tsika iri kuitwa kufemere kumatsito ndeyekutarisirana basi, kuti ndikaona kuti mukoma womari ane point, tobva atanga kukudhisai musati masvika padare. Pamunosvika padare kamungotorwa ngamene kamunhu kari kupenga. Saka vane chokwadi vaenda vakuitwa mapenzi, vari kuziva zviri kuitika chaiwo, ndo vakuramba wane value. Saka kuti titi zvichapera zvinonetsa, zvotoda kuti tibatsirwe kuti zvipere. Sanganisira neye munin'ina wangu muchapedza uyo, zvoda kuti tibatsirwe, but unity manje iri kushayikwa, nokuti ndaita munhu mukuru ndiri kuona zviri pamberi, kuti ndichiudza vanin'ina vanenge vachingodhunzwa nzeve, unoona vachiita madelays, asi nguva iri kupera isu tichitopera. That's why music yedu iri down, because pakaitwa zveshuwa kubatwa. Mapanzwa paka muri kuinzwa kaiyo nhoroondo iri kutaurwa panapa kana umwe kwamatsito ka Lucky tiri urombo chose ka ngoma mkodzo Pronwell
Solas Sorojena varipo paLubumbashi apo, anzi ndiripo paLubumbashi ku DRC ikoka, ndirimo murori zvangu ndakakubata live ndiri mugonyeta. Kurise mukova kumasango ko mabasa arise ikoko zviri kufaya here. Machodera akoka uyai kupa munoyari kokupa. Right, reketi mbonzwa panapa mai vachitaura kuti aiwa iyo stroke yakazowarwa kokupedzisira, but pane payakatozombotanga kuvarova kuma 2016 ikoko. Saka kufika muswa 19 November 2016 wakatosimba pano vowaenda Boxburg kuenda kunoita show, ndobva vazostroka vakatomboshanda varipo zvavatotumira mari zvavazoti muswa 19 December. Impact wangu watonditi uwo unobva wazodii unozouya ubva wazotora grocery Christmas nenge zvaona Christmas inandisukwanisa kudzoka ikoko because vanga vaextenderwa mashows avo. Munhu wacho wakaendera ngavati avati vanobva vauridza kusvika vaiti tinodzoka end of December, ndopakazoti azonditi tiwedzere mashows kusvika muna March. Saka zvoita ivo ndokwira uya kupi kunoko ndakati haisi nyaya. Saka ndomba ndati musi 19 November ndatobva kukwekwe ndichitouya kupi kunoko, ndibva ndafona ndatoguma kutaura nawo usiku nditota kuti toenda mumba mangwana zvikanzi ho saka uchauya kunoko kurini. Ndikati chireka ndite sei ndione kuti ndogona kusvika here nhasi ndichidarikira kuuya kupi ikoko, ndingozoya ndotakura zvinhu tosangana mumesina sezvo madhezi angu ari mashowa, sangana mesina mondipa zvinhu ndodzoka. Zvikanzi right, musi wa 19 December yamakuseni ndafonaka ndatoudza kuti ndapa hafuye ndongowa okay mamuka sei okay ko zviri sei okay. Saka ndoita sei okay ine baba ameno zviri kuitika ipapo. Ndapa ndaimba ndaburuka kata ndichamufoneri ameno ake neno pamwe pane zviri kuitika ikoko nandiendiko ndasara nemuzukuru wangu nandichitowa nezvinhu zvanani nazvo. Muzukuru wangu wabva uya panditi gogo sekuru mamba wafona siyana nini zvikanzi nei ndikati aona kuti okay kuda ukarira wakadhakwa havasi kuda kana kupindura nandichazivi zvikanzi vane vanhu vavainavo nanhenu apa zvikanzi mazwa gogo ndapiwa hope usiku ndakarira ndaona muchisvika nasekuru pamba asi mama akavabereka. Saka nengu yakarova maybe ndiri kutsamira nemaka pandati ana yangu yarowa pandati kumuzukuru yafona taure nawo nefoni yako iwewe. Akabva afona anzi okay akati aona kuti okay yavo ndafamba tasvika pana ndasvikogara ipapa pandapanda mabhegi pasi ndagara pasofa ndati kuvana ini chiri kuti kaona dhedhonya ndisikuza vatoniti mama mukuenda here nhasi kusouth ndati achiri kuti kaona dhedhonya ndisikunzvisa vari kuti okay asi nzvisa kuti zviri kuitika. Ndabva ndafona futi ndobva ndachidayirwa foni nomwe mukomana kwatova kuma-12 zvikanzi gulezi kuno hakuna kumira mushe. Ndikati chichaitika zvikanzi mudhara varwara. Ndikati varwara vaita sei zvikanzi hamene kuti chichaitika pasi kuti vati pamafona vatondipa fona vasikana kupadera kana kukwanisa kudera fona. Ndikati chanyatsoitika chii zvikanzi handisi kuziva. Ndikati zvikanzi havasi kukwanisa kana kutaura kana kuita sei. Ndikati hauna kukorewa here zvikanzi aiwa kana hazvisi. Ndikati saka maita sei zvikanzi hapo. Ndikati uyu Roger ari pamuzawazi wacho ari papi nditaure naye ndinzwise kuti chichiri kuitika because wauskundirondedzera zvikanzi asati asvika. Ndikati ndakagara kwakumazaruduka ndakabva ndafona. Munhu hamusi kuziva kuti ari kuchipatara here kana. Ndikati saka maitei action yamaita ndeyei zvikanzi sofa hapana chataita because takamira kuti ndikati vaendese kuchipatara izvezvi. Zvikati kusvika kuti tikaendesa kuchipatara because vanga vasikazoti stroke pamwe ndezvechibhoyi mwe zvoda kuti ndikati vaendese kuchipatara izvezvo kwabva watakura bva waendesa kuchipatara vakomana uyo achizouya bva andifonera promota wacho anditi mama zito ndo zvaitika kunoko so istroke vastroke
saka sikwanisa kutora ndikati saka iri sevhiye iri chii iri sei iri sei zvikati ai ndikati kokudya vari kudya iri zvikati kudya vari kudya kokuita sei zvese kufamba zvese vari kufamba asi kutaura asi kutaura saka ndobva ndati pamwe vaita mild stroke zvandakatoita ndikati asa pamwe yadi mild stroke pamwe yavo kukwadza fashion izvi okay saka ine chirege ndidi ndidzokere kubasa ndadzokera kubasa mba ndatokunokumbira ndanakumbira ndakasvita futi 2 days kubasa ndakamirira munhu utodi chinja munhu aiba auya mba ndatoenda ikoko saka muchipatara wangu ta 4 days wabva waburiswa tatowanika waburiswa vakakumba kwamainini vavo une spirit tokuonga vavo ndikati anhu bataita 2 days ndaita 3 days ndinavo ikoko ndikati ini ndafunga kudi kuenda navo kuzi inini ndikuenda kubasa kuti varambe vari kunoku kurenini hazvizodi hazvibatsiri saka ndakuenda navo ndakura ndauya navo saka zvakuitika ndezvokuti wanga usingachagaridzi kana kuti 2 days vasina kumboti apa pari kurwadza vaigona kuti mudumbu plus dumbu rawosvo ranga raoma kuoma zvokuti ndaishaya kuti chii saka ndozvinhu zvazvinyaya kuwanetsa negumbo iro gumbo iro riya paoperation apa papogara pachirwadza pachitombozvima zvokuti takaenda kuchipatara ndofunga 3 times tichinobvunza vachingoti hatina chatinoona ndopakazotinyorera kuti indai kwaspecialist vanoona kuti chii chake chiri kuitika paopa apa saka ndobva pazouya vamwe mai kongatiti handini kubhel asi pane anonzi bhel anokwanisa kuzvirapa saka ndeakauya mai vavo vataura vachivaudza zvese gumbo rangu riri kundinetsa mudumbu muri kugara muchindinetsa plus kutya zvashangu changu changa usina chadyi zvakanaka zvokuti vavotosarudza votoketa votonditi nditengere icho sometimes vaitorarama nejuice tokazhinji kwacho namabhanana sadza wanga usingachanyi kudya semazuva ese bhozi munhu anga achifarira sadza saka waiti even vana vachitoti kana muripo ndopaunotodya bhozi ndaiti wati pedzai sadza ri ndobva ndakugurira ndoti rese iri pedzai wobva wapedza saka ini zvazvotoona even kusarara wanga usingacharari kuvana veti ndikurinda mbavha kune mbavha mazuva ano saka vaimuka kuma2 even ndisipo even ndiripo vaimuka kuma2 zvokuti kazhinji kacho ndetozoti ndikapepuka so ndoona hava munhu ndobva ndavatira ndoona kugara musitting room vari kuona tv kana ndisipo vaitozofona kuma2 vachifona kumba kukweko ndiri kukweko vachifona tozvaitozondizivisa kuti hamuna asi kunzwa chii haasi kunzwa mushe bhos kurara cheko wanga usingachakwanisi kurara zvakanaka vaingorara vachidzimbikana chazvo vachingoti ndopiswa ndiri kuitwa sei musoro wangu iwo pano pangu hazvazvawandisa zvokuti ndakatozosvika pakuwati musangonotenga matablets kuti manza wakurwadziwa zviri nani tiende kwadhokta anotinyora prescription inotaridza kuti muri kurwadziwa chakati nokuti mukangoti marwadziwa musoro mamunya pamapeinizi mangwana marwadziwa mudumbu manewati auya ati ndakamborapiwa naakati musaizviita izvozvo zvogona kukwadza mapirisi zvokuti mumba mamutenge mudispensary nemapirisi ndikati aiwa chimbomirai asi zvazvotondiratidza kuti munhu haasisiri right plus kana kutaura chaiko vakutoronga zvekupedzisira zvekuti musi wakazobva vastroke wacho vachizoshayika ipapapa vakatonditi enda mutown unondibhukira nemalawyers angu pane zvandoda kuti kutaura navo ndikati ko handiti will munayo makanyora kudhara chii chamuda kutaura zvikanzi handisori kutaura maererano newill asi kuti pane zvandoda kugadzirisa zvimwe zvandoziva kuti iwewe hauzokwanisi kana kushama munhu mukuzvitaura ndinokuziva obva ndaenda ndakadzoka kutaura tichingoti gare vakatonditi unachauya wanditsvagira ndikati ndaina mabhanana hanzi simuka undipe mabhanana andikwada ndifa ndapinda mumba nchiti handatozopinda mumba ndangoti nchida kusimuka bva kutoti maiwe musoro wangu ndobva ndadzoka nchigara pasi naona munhu akutodikitira akutobuda furo musoro wakurwadza ndakashedza mwana anga ari panze ndikati tatenda uya uone zviri kuita dhedhi ndobva ndatovabvunza kuti kuda undiitira chii zvikanzi hapana ndakatodipindura ukanditi hapana ndatoenda panze vandotora tauro rinyoro tichivatova musoro nesalt yemagodo gosi ndakatofunga kuti asi munhu ariwa nezvinhu nichiona furo ndorakandivhundusa ndobva vachidikitira musoro muviri wese tatendakati madii kuti vanorara mubedroom ndikati warega panapa panonyasoro hamhepo posi tasa kudikitira kwavari kuita chibva
vazoti kuma 27 waboti udza wasikana tokabika sadza wasandisira hansi kurida tikati ko mavazodya mabanana 1 saka zara yenyu yapera rinosvikanza pana chandiri kuda pakusimuka apa ndakuzovati chenhemba munozorora pakati tambarara babanana pakusimuka unokwanisa kusimuka zvokuti ndakatozoita kudi akutora ruoko rwauro ndibva ndatorisa pamashoulder angu apa vandawabatira kudai uyo wakabata clash kusaidi ndibva ndawapinza mumba ndasvika wakaita zvokunogara pazvo kunoti d kudona ndikati ko chii handina ndikati ndibva ndadzoka ndibva ndati kumwana inenge ichi stroke iriuda kuvanyangira futi romba wakaita zvokuzvikanda pamubhedha wazvikanda pamubhedha paya ndakabva ndatora pilo ndibva ndaita kuti vasadonhera pasi mandadzokera kumwana ndikati kuti istroke iri kuita ndobva ndavabvunza ndikati mambono aspirin iri possible kuti angati vagare vachinwa aspirin zvikanzi ehe tatoita kuti mandatora imwe hafu yavanga wasiya vana makuseni bose vainwa hafu ndibva hafu yacho ndawapa tati ndakati mari musoro madi kumbowapa mapenisi ndibva ndatora mapenisi ndibva ndadi chiwa ndawapa vachibva vatonditi chienda unodya sadza udzoke ndibva ndaenda saka inini kuti ndichakwanisa kudya sadza ri handina ndakasvikangotora rawo sadza mbva ndapinda naro pai mubedroom rangu ndakangoti tibate mbva ndatosiya ndatozokera mubedroom mbva ndanogara pataona furo ati vakuita zvikuti furo richiita sei richibuda ndopa ndakati bandi kuchigara pasi mimi chisai musoro wenyu apa pachifuva changu apa kuti ati furo risakudzipa ibhosi ndakushaia kuti nderei kana kuti chichaita ndobva taisa vaisa chifuro riyari vaisa mutsiba musoro wavo apa ndobva ndatora tauro riya saka ndora ingopota chiri vaikati ndangobvisa furo riya ravo riya kuma 12 nga kugwina kuchii muri kunditira chii kanzi hapana tati muroda mbozama kudii apa tara ndiri ndega nevana hapana umwe munhu ari pano madi kurega kwachenawo ndaona zvekuita hanzi hapana ukatirari ndichindirarisa papiro mbva ndawararisa ipapa ndobva ndati vaisa mutsiba kusaidi uko saka ndakatozoona futi vakuda kutodona vachitogwina even ruoko rwavo rwakastroka uko rwava nepawa rwava nesimba vakutogwina kutodai ndibva ndavaisa kusaidi ndibva ndati nini chega ndirarira mimi chirareko ndakabva ndagara pasi handina kuzorara ndakabva ndagara pasi manje ndatori nowe ndibva ndati wabva watonditi rara kani ndibva ndati it's okay saka iwo wakangopedza kudaro wakabva waruma mazino wakungoti furo uchibuda pa watoruma mazino kuti ndichati kudii wangoti uko kuda vaiti kuchipatara here handisi kuziva kana kuti vaiti uko kuti vaireva kukupi kuti toireva kubasa because ndandisaposi kumuka ndidzokera kubasa ndobva ndati kuma 2 ndakaenda ndibva ndanomutsa vana vese vakagwina futi apa zvazvava serious ndibva ndanomutsa vana vese ndikati uyai kuno uya muri kuona zviri kuita dhedha ndichazvikwanisa vaona vakabva vauya vakati mama vaitinamate takabva tanamata apa takanamata ipapo wakambototi zii kutobhorara sekuti hapana chiri kuitika munhu asi kurwara kana kuti grrr kuya kwavo kwapera vatarara kuma 2-4 ndobva ndakati mucha mwana enda unotsvaga mota kosi tikaramba takadai hapana zvatinobasa chitsvaga mota iko zvino kwakuchena tiendi waendese kupi kuparenyato mucho akati mama madi umbomira kumbochena tinonokerani this time mandati aindai pana sekuru wamone mota uri pazasapo endai munoti kana mama uyai kuno sekuru waya wakauya naumwe mai wepazasapo anonzi mai mupaosi ndovakauya vese ivavo vakati hati mbonamata itikanamata sekuru akati zvauri kutotaura muzukuru endesa munhu kuchipatara inini mota yangu iopen track ndaenda kutakurira manje haisi kuita haisi kukwanisa saka ivo zvoita chienda pana umwe mukomana unzi ana Victor vatakuri munhu aende kuchipatara ndo takazomutora komana tivataenda nawo kuchipatara asi uchitongona kuti hapana zvakaoma watoruma mazino vangoti ndozvavangokwanisa kuita zoti kana gumbo ravo iri racho 1 ranga rasara iri rakaramba kupinda mumota rakaramba kugonya kudai svika tatozochinjirudzwa kudai tikazowararisa masiti takazopera gombo riya takaisa pastretcher bed tifatamira bva umwe mbuya waitongodarika kubva waona zvikanzi munhu mumanise kurisasi izvezvi vakabva vatopusha vari votrolling mbuya wabva waindimupinza murisasi vachibva vatoniswa paoxygen varipo paoxygen paya nobva wanditi madrip atina tengai
zvese zvanga vasina kubva kuti ndaimutenga vatatenga vachingwa moto pakasonzi dokta paakazoya achivaona akati endai vanoitwa scan yemusoro ndo CT scan handiti wakati vaendiseiko vaenda svika zvese nex-ray vachibva vaenda vachibva asi vangori paoxygen vachibva vadzoswa murisasi futi muya vachingori paoxygen ndoma ndakazoshedzwa muya nadokta akunyora nhoroondo yavo yekurwara kwavo kwese kubva paaccident kusvika panga pari paregional zvanga zviri apo anyora achibva apedza achibva ati baba tavaadmita chitorai mablood samples awa muendise kulab ubva mavatengera catheter mavatengera namainjection atavanyorera sitakuisa kuwadi ndikati aiwana ndingaindi kunotenga zvinhu sina maona muwadi mawaisa tibva tamira nemwana tandine mwana musikana tarisai uyu muchapedza ngamhanya kwamai macheso tatambovakumbira mari bhosi tatashoterwa nemari yatatatakura 300 yanga yapera mbomai macheso ati kuuya kuno zvona baba shako ubva aenda saka ndasara netarisai tibva tazongonotengawo zvatatasara nemari yatatinayo tibva tatenga tibva tadzokera kuchipatara kuya tibva takasangana nachief varimo tibva tavasiya tibva ndadzoka kunokumba mba ndazosiya tasai mba ndatora tataenda mba ndadzokera naye ipapo manje takanga vasisina kuruma mazino vangochishama muromo maziso wangodi wangovhura asi dokta anga ati vari istroke yemusoro right but pakadhi pavo papanyorwanzi aspiration pneumonia topapanyora ipapo ndakatoona kuti zvinhu zvisina kumira mushe ma5 tataona sekuru basa zavo ndikati sekuru apa pasina kumira mushe ndaindimbonotsvagawo nasister ndimbonyatsoti vanyatsotaura chezvo kuti zvii zviri kumboitikapo ndakaenda mba ndonovabvunzawo nasister vakati vakamedza chikafu chikaenda nenzira isiyo chikaenda mumalungs saka ndibvaswai vachitadza kufema bosi ndatoona kuti ife ndisiri dokta ndisiri nesi but ndakaona kuti zvakuitika apa mweya wakutotambudzika kubuda zvakutoitika zvoti ndakangofuratirawo zvangu nguva yakwana vati endai but ndatoona kuti hapana ndichisvika pano ndakatobva ndatotanga kufona mumozambique nditofona usiku ihwohwo nditofonera vana tete nditofonera vanhu vese ndikati kunokwa kusina kumira chimushe ameno ndobva ndangogara kusvika kuma past 1 kwazofona ndikuparire nyato vachiti vashaika anzangatiya uyu nguva ipapo ivo vakati just after 12 zvokuma 10 past 12 ipapo vakazofona vakava vachiti tatakamirira dokta kuti ambouya aconfirm ndobva vazondifonera mapast 1 amukoma mari dzidziso yamuinayo inokosha inodzidzisa tose kuti mumhuri mazvake chikafu chemundege anoparadza musha ndonzi rushambwa max kuvhengere kwarusapo wakomana iwo urombo futi unotibaya wakomana tasaimuona pa vana chiremba vanga vatozviona kare kuti munhu upenyu hapasina asi makuti timhanya motenga chakati manai motenga chakati mana motenga chakati kamari kese kapera kuti ndo kamari kakasara kekupedzisira ikako vakutozonokumbira neuko asi vanyatsozva kuti aiwa hapana manaka zorwadza ndokambo kaidiwa kana amai matsito tine urombo kuti amai matsito ivavo vakazotisiya futi gore rakapera tine urombo tozorai murugara amai matsito rega tinzopanapa kuti pastor aisa vakazvitambirawo sei ipapo ndinoona handisi kuziva kuti vana ava zvakafamba sei ini ndakazotongoti ndichitopfuura ndongotoona ndichipfuura napo ndoona mota dzawanda handina kuziva kuti ndofunga kuda sevanawo zvakangovadzivaidza kuti vandizivisa kuti warwara futi matsito uya ndakangoona mota dzaungana ndozoona vana kochicha zoitika munhu atofa zvikanzi vakazostroka ndikati kumakadini kuchitaura zvikanzi baba zvangoti vhiringavo hatina kumbofunga kuti istroke ingatotora munhu ndokuziva kwandakati pamwe ngatiti nguva yangadini yakwana zvayo imimi muri umwe wevaimbi muno munyika yezimbabwe maona rimwe budzi ratorwa rabvutwa pakati penyu papo zvakubatai sei
zvinotondibatawo nokuti semuenzanisi waye shamwari angasiya mwana wake mudiki vamwe vacho anga ayarutsa. Saka ndinoziva kuti kana pasisina pamba baba naamai vese vasisipo, kukura nechikoro chemwana iye wasara mudiki uyu rinenge ratova dambudziko. Saka ndo panongodzimba ipapo kuti vakomana zvino mwana asi anga adzidzisa zvake. Munhu anga akaronga tunhu twake Matsito akadzidzisa vana vake, nokuti paakashayikirwa nemudzimai wake haana kumbomirawo, akapfuurira mberi achirera vana vake kusvikira avafundisa. Vana vese ivava munhu anga akakomborerwa naMwari ane 3 sets of twins. Mudzimai wake wekutanga akaita matwins maviri 2 sets, iye mainini wakazorora akaitawo another set. Mwari anga saka munhu airarama achiona kuti mhuri yake yadya here, aiendesa kuchikoro. Saka iye mudiki iyeyo ndiwo tinongodai Mwari akachibatsirawo. Takazonowachengetedza kuRestland Memorial Park musi wa30. Panapa munhu akatanga kusvika Muhembe Soma yakauya, kukauya Nicholas Zakaria, kukauya baba Pastor Aisa vakasvika ndisipo, ndaenda kuchipatara asi vakasvika, kukasvika baba Manyeruke vakasvika, kukasvika Howard Pinches semunhu akamboshanda navo akauya zveshuwa, natatenda Pinches vakauya, pakauya nazani baba Harari mungu ari pano, kuzoti alright kozouya Rodrick Chomudhara akauya, aula pino ndakangomunzwa ari panze achitaurwa zita rake. First Farai ndakavanzwa achitaurwa mazita avo, Potifamo, kuzoti Ani Jamanda vakauya. Vamwe zvangu ndandisingachanyatsowaona kuti ndivanani, but vakauya, vaimbi vakauya nemapromota. Mai Red Rose vakauya vakanditambudzawo chema yavo, Mai George vakauya vakanditambudzawo chema yavo. Taonawo kunge umwe anzi akamira nemi panguva yakaoma kudai izvi ndi Mai Shero. Mai Shero handikwanisi kutaura, handitokwanisi kutaura, because Mai Shero vakazvitora separt of this family. Kubva kuchipatara ndingati handingatangiri kutobva kuchipatara, vakatombouya vakanditora nawo Matsito tikaenda kubhindura, vakabhadhira $500 ekuti vaMatsito varapiwe nemahips. Vakanga vati ndikawana futi imwe ndichadzoka, right. Kozouya mari chaicho yechikafu, ini pandakatomboendako kwavaMacheso vakatondipa $100 mari chaiyo vaititumira nemwana, kuti mwana wedu anga akunya kugara koko zvavo vachitamba navamwe wake achita. Saka paingouya chete vaitomubatisa something, aitoya vakatombonditumira chibagi nesipo mafuta. Saka ndototi vanga unga part of this family, zvokuti vakauya vakamira kubva kuchikafu kusvika kune zvese, kusvika kutransport, kusvikira zuva ranhasi izvezvi vatobva neni vatodzokera neni kuparenya kuti akunotora hembe, vatodhiraivha mota yavo vakauya vakati maini ndakazwa kuti tinoda kufunza hembe kuparenya, kuti handei, vakanotitora pese kwataenda pese ndiwo, even pakazonzi nezimura tichakwanisi kutenga nezimura, handiti hatichatengi gomba. Saka imimi chiti zvitengera ichi guva mega. Ivo vakati havakwanisi kutenga gomba, chavakakwanisa kuita ivo chi? Vakakwanisa kubvisa vaMatsito kuParirenyatwa vakavaisa kuMoonlight, vakakwanisa kutipa $200 yechikafu, vakakwanisa kutipawo bhazi nemasevhisi, machari sevhisi akaitwa neMoonlight, nebhazi netende namacheya zvasviri pano tovakaita kukofini nekofini wakatipa wakatipa. Aiwa, zvinofadza chose. Munowatenda sei iwe Zimura? Zimura vakataridza kuti vaMatsito yanga iri memba yavo chaiyo, vakabata nayo. Ndingati vanga vagara vakandiudza pandakamboenda kuona vaMatsito tichinotora mari yamaroyalties, wakati amai musazvinetseka kana kuri kuti pane chaitika pana vaMatsito munouya kuno, asi imi nevana ndimi mungazvionera mutsvaga polisi. Zvesho ndandiri polisi Golden Note, ende ndakanyoresa navaMatsito wacho kupi kuGolden Note kwacho, zvekutoti veGolden Note vakati tinozokufonerai sezvo tisina kuzovigawo Matsito wacho. Vakatofona
vanzoti Wamatsito washaika weGolden Note wakati shuwa tisangane kupi kupari titakure mutumbi tise kumochari kwedu kupalya kwedu ndikati aiwa mirani mbotanga ndamanya kuzimura kunokuti vezimura vanga watofona wakati mama tine urombo chisvika ikuno tigadzirise zvinhu saka vezimura vakamira zona nditu kara zintu zokumuriswa nditu matsiko series aya zimawawa nditu pepani mbumba yakwa Matsito nde masura bwanje ona chimwe nanga ishima wakazembe akuti kutere kubasi tiri pamuseo kupita kunyumba popeza kuti ife city gona right ndiyo mina pa ndinafunsanso kwa chimwene alaki Matsito kuti nanga timadziwa kuti kampiri woimba watu akamamwalira chingakhala kuti mwana wamamuna munthu wamamuna akamwalira avana ena amaza tulira pambacha kuti ayi basi ndi mwana wanga mwana uyu ndiye bambo wake amwalira pano apa ndiye zibe kuchitika kuli ulendo wa Tides Matsito. Ndakabvunza nini ndikati ko kushaka wakata Tides Matsito akuna ere vamwe vana vakauya regaiti nzwe panapa vakuna Lucky ni kuti pane mwana hapana baba wezinogara chingosvika ngo ikoko hakuna nyaya iyoyo hakuna akasara ndo aripo ndoziva kuti iko zvinezvi kusvika pari zvino pfuma yakagoyewa yakaparadzwa kana kuti hazisati hazvina kuparadzwa esachi but takangoti sevana vasara varipo hapana chatingabate zviri mukati vanhu vanozongona zvekuita zvoraramisa mhuri iripo saka hapana chakaparadzwa nachimwe magitare nezvimwe zvangosara maoko emwana wake dzimba mudzimai ndiye akasara achiti ndiye ari incharge nezvimarenzi izvi ndozvo vachangotorawo maestates akasara akasiyiwa nemushakabvu iwayo dzimba dzimwe dzakasiyiwa nana mushakabvu kweke ari incharge ndiani Jabu ya Mike akasara ari incharge ndiye vamudictate noti ndiye akazopedzisira saka iye naAlbert Matsito ndo wanga automboti vagadzirise zvinhu kuti vanoti ndingenda kwakati saka vamudictate vaitora marenzi kubva kuimba yabamudictate vachiita kuti vana vaone zvokuti vanoenda kuchikoro vachiita sevachibatsirika semunhu anga akubatikanawo nemuviri mazviona saka iye kudziva resekwa yakangosarawo ichinzi aiwa iwewo mukomana ndinoenda kupi ikoko kuna mainini ndokwaigara Albert ikoko ndokugova kwavakaita motikari yavaimbenga vainayo ibasa izvi zvakabva zvaparara zvese zvakaparara hongu zviri mazita iwo notwakomana pavakabuda bamudiki Mike naJabu achizodzokera futi mubhendi mota yaivhekwa yanga ichiripo kusanganisira nemota yake bamudiki Tides personally 4x4 ifamba nayo iye dzadzichiripo saka dzakangoita mabreakdown sezvinhu zvaifamba zvichienda kure zvinosvika pokuti zvinenge zvaneta ndobva wangotengesa zvawo ma-instrument ndo angosarawo mangwenjere angofambawo nemukomana zvakasarawo zvizhinji zvakatsva zvoita ndoda kubatsirwa zvimwe zvinhu zvakangoparara zvokuti kiti chaikuti ati asara nekiti inorira chaiyo hapana zvinhu zvokuti kana achienda kushow anotopona nemakombaini kana kunohaya nokuwedzerawo tumwe asi magitari zvimwe zvakasara ndo zviripo chete Hemenika tatu vanotamba muri kutamba vanomwa muri kumwa kusvika kwaedza Hemenika tatu I'm Fruitman lyrical magician Papa Lily Kili Donna Big up National FM kana handisati handizivi hangu kana vachauya asi for the meantime hapana vana vaMatsito 7 varipo ndiwawo 7 right pana 7 vakasara naVaMatsito vese ava nemi here kana kuti pane vamwe vavakamboita kune dzimwe wanano kana varipo munyatso kuti ningi kusvika pakati vaMatsito vakamboita mudzimai vasati vauya kuno vakaita mudzimai wekuMozambique asi kuti vakasiyana avaita vana 2 aingogara kuMozambique vaita Keria naPedzi vasikana right nokubva vazoita inini muno kubva ndaita vana Tariro naShepherd kubva 1 ashaika ndasara ne1 right ndokubva vazoita mai matwins vakaita vana matwins ayo nani
ni vakaya muno mundobva masangana imimi mchibva maita vana vangani 2 ani nani Tariro na Shepherd vafo unobva vava 4 tinokubva Tariro Shepherd ashaika right tadaro ndopa wakazoita mudzimai mumwe nobva aita vana vake 3 kureva kuti mudzimai umwe anga ari mudzimai wechipiri okay makatomugara mese mwana maigara kwake ndobva kuita vana vatatu nobva mudzimai ashaika vana vatatu ava ndiani nana tate ndatarisai namuchapedza matwins futi tate ndantarisai matwins vakaitwa uko vakazoitwa namai wavo ndo wakadi wakaita anga wakasiyana so kwamuri miri ukaitwa matwins uko ukaizwa futi matwins right tichizoita matwins mamwe tanyaradzwa natafara pamusoro pevasikana pakapaya futi mamwe matwins papaita tanyaradzwa natafara ndiakasheka last year uya mva ndasara natanyaradzwa aiwa tine urombo chose eti munowadzana nayo sei mhuri yenyu izvi ndinoziva kuti kazhinji kacho panowanzoita makakata munowadzana nawo sei ine handina kana problem posi chero mukadzi wavo kumozambique mudzimai wavo vakaita nayo vana kumozambique vakatosiyana kudhara akabva atiroorwa nomumwe murume kumozambique ikoko akangosiya vana gogo right ava mama wavo wakashaika saka wakasara mumaoko mangu vana vangu tindakawarira saka hapana kana problem mama uri kutoti mama ndini namwene wenyu mochidzana sei chaizvo tinonge totenge mukoma nemunin'ina sezvamangoona pamasvika vamwene vangu havana problem nemunhu hongu ndoziva kuti papane nyaya pari triki nokuti dai vari vamwe paukama ifana kungoti tidese zvaafa nditika pane mamasongo ari zvavanotora mari kuye anenge ari vashakabva vaibatsirana navo ati vakasiyawo mhuri dzavo aifana kuti vati vatambidzawo mari but izvo hasi kuitika brothers ikaenda muimba yemunhu wani saka ipapo zvese kufa kwakaita zvakangosara zvakangonzi ndezvevana varipo hatiati tinotora rutendo mwana waJabu ari kudawo mari yekuzimura kana kuti yeukaye kana kuti takudzwa vana vamaika uri kudawo mari yekuzimura hatisisina simba iroro ndikuti zvakangosara zvichinzi zviri maoko evana vemunhu mumwe chete ndakazobvunza kuti sei Lucky usiri kubatsirana nemwana muchapedza use usiri kubatsirana naye sezvo iyoyo ndiwo wakashanda nababa ndiyo munhu mukuru wasara mumhuri hausi kubatana namuchapedza kuti musimudzire murevive Ngwenya Brothers sei ichitanga taigara tirisu vanhurume toronga zvinhu zvedu takagara madzimai anozoitawo kuzvinzwirawo kure kuti vanenge vari kuenda kwakati vanotarisira mari dzinobva kushow saka kubva pakarwara bamudikitedhi ndakaona imwe adhimini yakapindira kuti mudzimai kana kuti naamai vacho vamo mukati saka pandakazoona kuti kana bhendi raakuranwa nemunhu asingapinde mufield kuti iwe munhu mukuru unomira ipapo zvinotinetsei sezvo ini ndakamboitawo zvekumaneja bhendi ndichiziva uye nekutungamirira bhendi tinozviziva kuti kana zvinhu zvakuti zvinobva kuna nhingi zvoti kuna nhingi zvoende kuna nhingi uzosvika kuna nhingi iri dambudziko saka kubva iwo bamudiki vachirivo vaimbondikumbira kuti uye ndibatsirewo ndakabva ndati aiwa izvo hazvikwanisiki first point second point ndakazoenda ini kuti ndinobatsira mucha ndanzwa kuti mwana uyu ari kungonoridza ega vakumbira kwa nhingi mafanzi akanditi ako iwe uindawo utsinye uchiregerera mukoma wako achitambura rega magitari uchigona kuridza udi kunobatsira zvishuwa nechido chemafanzi ndakasimuka ndikaenda bamudiki wangu kutaura wangu wasati wagona but pandakasvika ndichiti ablazi ndafunga kuti ndimbofambawo nani nemukomana ndimbomusiyawo pari nani ndozodai so saka nekuda kwedare rinenge richizoitwa kuti madzimai mai ekwanhingi zvanambotaura kuti zvinobva kubarika kuti uya noti mwana wangu wanhingi haashande nemwana wekwanhingi nekuti zvapinda muri imwe department ndakaona zvakagarirwa dare kusvika bamudiki vaivatichi aiwa hazvito tufambe nemufano wangu uyu saka ndikati aiwa indageza maoko noti hapana chandinokumbira kuNgwenya asi kuti iwo ndoitokumbira rubatsiro ndobva ndamira saka pari zvino pakashaya bamudiki apa mukomana akauya akanditi mukoma ndinokumbira tomboenda kupi kustudio munonteera masongo andarekodha munzwa kuti zviri sei ndikazvigamuchira kuti saka mukomana yatochinja idea baba wake akati no uyu mukomana wako ndiinvita saka ndoita sei papa bva nakutora kuti shoko rababa ri kutanga ndorindokosha
asi uyu achida ane right kuti anogona kubva ake kukwadzana uya kana kwandiri utaura kuti mukoma ndibatsirewo kana kuti ndifitire kugitara rakati papati yakati iye ndimbonzwa wakamutu kana ndiri kuda andinobvuma ndinomubatsira unoti kurarama kwake auraramiswa dzimwe nherera dzakamukomberedza ikoko saka ndokumira kwete kuti mufambe naye aiwa zvikwanisiki shoko ramushakabvu rakamisa akataura kuti no hazviite saka ikauka kuti hazviite kanoreva zvakawanda saka ndakatozoona tayo paukama handiti mafungiro atinoita zvido zvemunhu saka zvichiroti kana vadaro yatransition kuti Ngwenya Brothers yangwenya yakatarisana nemhuri iwanawo kwaTedious Matsito haichazi Ngwenya yakatangwa nemadzikoma ese achiti yobata family yese kuti kana kanherera kanobva kupi kashaya pokushanda afana kusvika kachikumbira munofamba nako kakayambuka kuenda kwakanoenda ibhendi ranga rakamirira munhu wese that's why zvakazoita maconflicts manje so imimi mukoma laki muri kuzoona sei zvamira zvakadaro semaonero yenyu mimi muningina ndiyo yenyu ari kukura imimi muchangoramba makasitika yenyu nemashoko amushakabvu kustika ndingasitike hangu kana kurega kustika nokuti inini ndakachengetwa nevanhu ava zvakandirerawo inini baba vangu vakashaya 1989 saka ndakakurawo ndiri nherera ndichengetwa saka mwoyo wangu unondirwadza ndikaona ndichiregerera vana vavo kana ivo vashaya kudai asi ndiri kuona kugadzikwa kwakaita utungamiriri hweNgwenya Brothers pari zvino yaenda kumadzimai saka ndopataura kuti ipapo hatikwanisi kuti tipindire tinoramba takamira kana mukomana yazosarenda wega kuti mukoma ngatibatsirane zvisine nebhendi riri kunzi rikurongwa nevakadzi avo kuti nevana nhingira nambuya avo then tinogona kuenda mberi because tingita kuti zvatinoronga pano hapana mumwe achanozvipasisa futi tinozvipasisa tega panapa zvobva zvaitwa saizvozvo saka isu togona kuti zviri kurongwa nemadzimai isu tikataura kuti komana mari iri kubhadharwa vanhu ngaikwirei mai vaye vachandotaura kuti mari iyoyo hatina kuti tipe munhu isu tichiona kuti bhendi riri kuafectwa hari kuti mamembers akanaka aya anodawo mari yakanaka achiridzawo zviri quality zviye mazviona saka hatikwanisi kuimprova bhendi kana ari bhendi iriye richiinda kune vamwe vari kumashure kumberi uko zvinonetsa because maonero avo havasi kubva mufield and havana experience yemusic vakangopinda vanokuda kuti mukoma anga abatika neurwere ndokutanga kubatsira ndobva vazongoita kunge ndivakulidha saka iyo haisi formation yeNgwenya Brothers atinoziva yaiye family saka zvinodeserva kuti ndongotora kunge bhendi iri kumba kwaba mudiki Tedious saka ngavaiti zveshuwa zvakarongeka kudaro isusu katoda kutangawo kana Mwari vatungamira tunokurudzirwa kuti family yesu inofana kuenjoy asi nevakomana nerera dzedu dzahamba dzangu dzasara aiwa tinowirirana because tinoziva kushumika kwa chipo chedu chagara chiri mudzinza imomo imimi same siri kuona achibvutwe nemunhu achisiri kubwira kuti na mai hati inini dambudziko riripo nderekuti munhu kana ashaya ane property kana kuti ane maestates ake kune vamwe vanogona kupindwa nepfungwa kuti nhinga yakauya pamwe ari kuda chakati zvisiri zvauri kufunga munhu uri kuenda kune vanhu vaya saka tichitanga ndakatanga kuona pairwara mukumatedhi kuti vanhu vari pano ava environment yavo ndiyo ingokirita kuti vanhu vanofanira kuti mabranches vasingabatani kudivhaida nokuti kuda kupreventa kuti simba ranhingi nana kushanda tinenge taneutraliza kudhara kuno kuti vana vari kuziva kuti nhinganzi anoita zvakati zvaasingaiti munhu uyoyo saka pandangozoona ndo zviri kuitika ndangoti aiwa ivo ngavaronge zvavanoronga kana vapedza zvinhu zviye kana kunzi zvichazodisapia kumberi kana kuti zvichatangibva zvakarongeka ndinomirira vana vai vanozomhanya uya kwandiri kuti aiwazve onai mukoma matiregerera ndozosimukawo ndichiziva kuti ndini munhu mukuru zvinofanira kutwa so kureva kuti mimi pari zvino amai havasi kumbokupirai kuti mukomana semukomana mukuru ini ndozvo ndafunga zvakati hakuna zvakadaro hakuna zvokuti kai even uchisvika uchiapurocha munhu unoona wega kuti munhu akundigamuchira kuti haasi hazvina kumbomira mushe unongozoona wega kuti hapana pakungoti chero ndasvika takataura message kuti kana mukati chauya asinenge ndasvika chete mazviona ndo zvaunenge uchiona murume mukuru unozoona kugara pasofa uchiona kuti apa painonzi chauya welcome mazviona saka mimi munoti zvisvike kupi zvakadaro ino mukoma umali kwisina nenge ndanayo kuti iwo madzimai sevanhu vakarorwa zvavanoziva kuti mudzinza mevamwe magara mune vanhu chakawapawo simba rakadaro ndo chandiri kurisechawo kuti ko simba rawo riri papi kuzoti vanosvika vachitanga vada kurifoma imwe family yavasinganyatsoziva kuti yakamira sei voitanga vada kuiumbiridza ndi vanoigona ivo kupfuura varidzi vagara vachiziva nzira
saka ino ndakangomirawo ndiri pasaidi pakona zvangoda kuona kuti vanoita sei. Kana kuri kungwara kuti wakangwara zvakanaka tichaona zvichinaka, kana kuri kungwara kuti vari kungwara zvokungwarisa tichaona mari dzawo tsacho kuti zvida kurongwa sei, vari kuzviti ndiwane masimba ese, vari kwanisa kubva panapa kutora mapepa vachienda nawo kuMozambique kunopa mbuya vaya chivaudza kuti kolaki hamuna kumuona here ikoko kuna Francis amene zvakataurwa ikoko, tikati aiwa zvingavaronge isusu tiripo asi chisichako masimba mashoma. Mapepa mamwe akaendwa nawo ukoko gogo ari kutobvunza kuti mukomana ariko ikoko mamusiona here. Saka pakataurwawo zvimwe zvikonzero ipapo kunza iwa auya anenge anotazochitsotsa anenge adai kuti vaita access kuti wandisvetuka unoziva kuti tikapa uyu kauya anogona kugripa nechokwadi wotora tuhamza kuti tiri musango tuye kuti pakodzero ndobva ipapo. Ndo zvandaida kungwasira imba vana pasina anokurira mumwe pasina anozotonga mwe zvechisimba asi vashakabva vachiziva kuti vana vavo vadzokera chimudzimba dzavo chete. Ndo zvandaida inini handisi kuda imba handisi kuda mudhuri. Aiwa ndakasara nechipo ichi magitara aya ndo chipo chandoti hachina kugarwa nhaka hachina wheel chakasara pandiri. Saka ndo zvandotemba ndotanga kuridzawo from 1 sezvo wakaitawo kana zvaramba ndichifa ndisina kutenga imba nemakitari zvandirambirawo. Handidi kuti ndinopocha imba yemunhu. Bati vana vakauya nechikumbiro wakawamirira hongu vanouya but taiona nyaya yacho tikaigara dare yaizonofira kupi kukwadzana kwe zvinhu zvichingonzvengeswa kusvika vazotakura mapepa ndobva aenda kupi kuMozambique kunosira mbuya chichamisikawo nazvo kuti 14 years mwana wangu afa muzondipa nhasi mapepa chii chaitika kunei uye like na Francis variko madii kupedzerana nawo. Ndomubvunza ndakanzwawo nemuzukuru akaenda kwakandifonera because muzukuru anenge achicommunicate neni iwo asingazvizivi vanhu vese vari kudhira nawo anenge achindipa feedback kunoku kuti ari kuti zvakati saka ainzi 14 years ndiye vakomana vamwe kubva maiki afa akafa 2005 fika uyu izvino 2019 anditika pane almost 14 years dziripo. Hapana rent yaiwana hapana kana mari but ezvinozvi bamudiki yavafa pakufa kwawo isu takataura kuti aiwa dzimba idzi hadzisi dzaTedious dzese bangataure chokwadi asi mukati muTedious ainomirira imba yega semunhu angari band leader inotora mari kubanki youya iri mubhegi kumusana uko woti naiwe maiki wafarira imba ipi samukoma woti ini ndikuda iyo wobva aenda iye nevamwe bva vanoverenga mari yavo bva vabhadhara ipapo imba yako iyi haisi kuti hanzi ndichazoitora bheki futi ndeyako kudziwarasekwa ndizvo vakasvikawo mukoma waona imba zvanzi ndaiona niri muno mudziwarasekwa ndichaendi kureni iri papi vakomana iri apo kutora muridzi wacho mari ndobva wabhadhara munhu usarali akutori inofeta zvaanoda kumaintaina pamba pake kutomaintaina zvaanoda free. Ndo matengero akaitawo imba yake kuno futi bendi Ngwenya Brothers vaingotora mari yese iri muhomwe kudaro isina kubva muhomwe yemunhu wani isati yapei kumunhu ndoyaitenga vachiti susu paukamata waona kuti at first vaida kuti vaungane one stand but pana vakazova pamaadvise kuti mucharoora muri kuwirirana muri muchiri mega mukazota vatorwa mashure mukamira umwe inoti sei hamukwanisi ndopakabva kuti right ngatingotenga dzimba 3 sezoti 3 kamwe muimba yake ende zvinova ndo zvanga zviri chokwadi izvozvo hondo yacho kaitozonyadzisa because apa zviri nani kuti nhingi anga kuramba kuenda kunona nhingi zviri nani panozoti unzi nhingi hachasviki pamba atiza muri pamba pana nhingi yaitozonetsa saka bvangopiwa mazvinhu zvakapo ndo nhau yanga yakunetsa yacho yekuti dzimba dzedze dzevakomana vaivayo dzaJabu naMichael dzimba dzedzo mari yacho yese yanga isingachaende kuvana vavo yanga isingachaende kumhuri yavo yanga yakungoenda kuna Matsito Tedious. Saka manzo pepe vachitanzi dzimba dzese pane pavakabotarwa naPastor Isa vachikurukura vachiti ndikuradzidzai dzimba dzangu akaenda naye pakaenda naye achiti ndedzake Tedious Matsito ameno kuti chachokwadi chacho chakamira sei. Paakachipora gumbo riya iri rabviswa ndakamuti achidzikama upore ndokubva shuwa avana ndokubva atuma mwana zvikanzi uyai pastor ndakamudhiraivha nekamota kangu zvikanzi famba iso achindidirecta ndobva tasvika kuDZ kune imwe imba yake zvikanzi imba yange asi ine hama ndobva tabvapo ndobva taenda kuWarren Park ndobva anondiratidza futi imwe imba ikoko zvikanzi iyi imba ndo imwe imba yangu asi ine vanogaramo zvavo tichiwerengedza neyafa yaari saka munhu anga akashanda tunhu twake ndisingazikana pakachizoita mashanduko asi ainditaura achiti iye pane wanga oda kuchenja
imba mapepa ndikati anochimira upore wozogadzirisa zvinhu zvinoda ndakatomukuridza ndakati iwe unoda kugadzirisa zvinhu izvi uchiripo kuitira mangwana zvisazonetsa saka handichazivi kuti kubva ipapo pane paanga apora ipapo pane zvaakazogadzirisa here zvichienda mberi asi akandiratidza mushakabvu. So kuratidza kuti panguva yatinenge tichiri kunzwa zvakanaka isusu vaimbi ngative tinoyeuka kugadzirisa upenyu hwedu. Vaimbi ngatigadzirise upenyu hwedu, ngatigadzirise zvinhu zvedu kuitira mangwana zvirege kuzosara zvichitambudza vana. Nokuti ke zvinoona vana vedu ke zvinhu tiri kurangarira vana vavaimbi vedu vamwe vanoti kana vabereki vafa vakuda kutevera matsoka dzakafambwa nababa asi havazosviki pamabasa ana baba kuti vapfuure zvakaitwa nemadzibaba avo havagoni. Mumwe nomwe ane chipo chake, umwe nomwe ane chipo chake, asi ngatigadzirise zvimwe zvinhu zvinoita kuti vana vedu vasarewo vasingazochemi mangwana. Manzwa kapo Pastor Aisa hanzi ngatigadzirisei unhu hwedu. Right, parufu paive naItai Muchawaya anga aripo parufu kama Simbere ine ndonzi Itai Tekshwa Muchawaya mwana wa the late mukoma Itai Muchawaya tiriko kunamo kwa mukoma Teddy tarwadziwa singaite anakoma Teddy Smatsito ndo madhara edu ndo madhara dzati kana zvaoma techingobvunza mudhara zvakamira sei asi kana nguva yakwana munongozi wa mazudo ndo nzira yedu tese hapana zvokuzviita ndo zvakataurwa naye musiki wedu but itabatikana tarwadziwa nekuti tione gamba redu mukoma Matsito chingoti yangu kune mhuri yekwa Matsito vachimentariro ndo nzira yemunhu wese chingoti ndizvozvo chitenda kune vese vakwanisa kuuya kuti chimane nekuradzika mukoma wedu kuti Mwari ngavatungamirire. Makadi vatsigiri zita ndonzi Watenzi Howard Pinjisi ndini ndingati first born ya Tedious pakudzidziswa mubatiro wewaya ndini ndaiwe mukoma Nairidza Joera bass guitar ndingati Tedious angari baba wangu kuti ndizive mashozi muZimbabwe, Mozambique, Namibia, South Africa tisu tatiri vakomana vengwenya ndichangobva kuchikoro ndiye munhu andakasangana naye bhendi guru randakanojoina ndichifamba naye. Tedious anga asina utsinye, angari munhu akazvirereka zvakanyanya. Ndokuda ngomutenda nekundibika kwaakaita iko zvineo ndakuitawo zvangu ndakarumuka kubva kuNgwenya Brothers. Zvandiri kuita kuimba nekuridza zvinhu zvandakatokopawo kubva kuna mukoma Muchapedza. Ndinongoti Tedious zorora murugare. Mukoma Tedious wakabatikana patakaita tsaona from Mozambique vakazoita stroke. Ndingangoti kuna Mwari zvavaronga izvozvo watomuzorodza nekuti munhu anga anetseka kuti kufamba chaivo chaiko haachananza kufamba, kuti ataure anenge ane shungu dzekutaura haachanwanze kutaura, kuti aimbe wana nyaradzo wana muzita rashe vava hadzichabuda asi gitara achikwanisa kuridza. Saka ndoona unge stress yakanyanya kumubata chaizvo kusvika Mwari wamuzorodza. Ndinongoti kuna Matsito baba angu makaita basa baba kundipinza muindustry yemagitare. Imimi nhaka yamatisira Ngwenya Brothers nekutisira Muchapedza Tedious Junior tichamirawo naye mandine nchiendawo mashozi ndinokwanisa kumudhonzawo paanodawo help yangu ndiripo, pakutsikisa paanodawo bhesi racho randairidza kuoriginal Ngwenya ndiripo ndinokwanisawo kumubatsira. Ndinongoda ngotenda vamwe vaimbi vauya kunotibatsira vashamarari nevese vatsigiri. Ndingoda kusimbisa mashoko ataurwa na mukoma Soma Mafia kuti vaimbi mumwe macho mekuti mafa muimbi anenge akatisumuke mbishana zveshuwa vanhu vanenge vachitsikana kushaya pekumira tichichema muimbi pazofawo mumwe tiri kusarudzana tega tega tikatarisana panapa vaimbi chaivo chaivo hatisviki kana 15 vashamarari pamwe 2-3 ngatibatanei tiri vanhu vamwe chete seiye mukuru atisianga nerudo rwekutisanganisa nemusambo. Ndatenda zvikuru. Shamwari ka chiko naye hope dzandakarota nozoro ka yangoti batwe nehope so ndakunzwa mwanangu teerera mashoko andinokuyambira
ndinokupa pfuma ichakuchengeta kusvika wakura, ichakuchenjedza, inobaraidza, inokunyaradza paunochema, inopa hama neshamwari dzidziso nezviziviso. Usambofa wakasiyana nayo. National FM. Ndinonzi Anthony Nzombe, ndofamba neNzombe Stars. Ndiri pano panhamo pamudhara wangu Thaddeus Muchapedza Matsito. Tinoti tarasikirwa zvikuru negamba redu munyaya dzezvemumhanzi, anove munhu atanga tichifara naye mubasa irori kubvira kudhara. Munhu aitipo njere, mazano akanaka, nzira namafambiro kuti tisarasike mukati mebasa irori, uyezve munhu anga achiumba anga asingaputse. Saka ndinoti kushayika kwavo tarasikirwa zvikuru isusu vaimbi pamwe nemhuri yeZimbabwe. Tinotenda. Okay. Ini ndonzi Philip Chipfumbu, nditotungamira chikwata chinonzi Spirits of Africa. Tanyanya kubatikana nekusiwa nemukuru Thaddeus Matsito nenyaya yekuti patakapindawo magitarisi ndo malegends atakawana atorimo. Saka tine zvakawanda zvatiri chitodzidzwa kwavari pakutungamira zvikwata. Chikwata chinotungamirwa sei, unopareta sei kuband, unocreata sei kunzi music ipinde kuvanhu. Saka tonyanya kurasikirwawo zvakanyanya stereki nemurume. Hamadu atiri nguva dzacho ndodzodzoka dzodyanaka. Ndichakusiyai muna Edmond Pengesi. Inini hangu ndakurova nzira. Regai panapa ndikusiyei muchinzwa mashoko kubva kuna Somandla Mafia Ndebele na Baba Chamu Ena Jagata na mkoma Josephat Somanje. Handitika inini hangu ndarova nzira. Tosangana zvakareka mune zvimwe zvirongwa nyanyanyaka musi wechitatu masikati nichazingenda apa napa. Mwari akuite zvakanaka. Ndotenda chose kune vese vabatsiridzaka urongwa hwedu ka. Nodaro nhasi musakangani zvakare kuti ndozuva rakati yaka Dayton Somanje 7 April. Nokudaro ka nhoroondo yaDayton Somanje tinayo ka musi wechina. Ndatenda hangu apa ndo pakapera sarungano yaThaddeus Matsito. Tata. National FM. Ndinoitwa Somandla Mafia Ndebele. Tiri kuno ku Restland kwatukuratidzika gamba remumhanzi Thaddeus Muchapedza Matsito. Ndinoti tine urombo sevaimbi pane zvaitika izvi, zvinhu zvatari tisingatarisire. Unozwa chimwe chinhu chokuti sezvatiri vaimbi pakabviswa munhu mumwe chete, semunhu kubirwa kwaungaita kana mombe yako pane mombe dzako dzaunga dzinadzo dzakawanda kudaro. Kudzimbikana kwaunoitwa ndokudzimbikana kwatinako pari zvinhu nokurasikirwa naThaddeus Matsito. Ndinoti munhu akarwadziwa nguva yakareba zvikuru kwazvo. Tese takasvika pakusiririswa nokurwadziwa kwangu kwakuitwa naThaddeus. Mwari vaita kuda kwavo, Mwari vatonga, tozvitambira zvakadaro. Munhu akashanda. Thaddeus takatanga kushanda naye inini nyaya dzemhanzi gore ra1988 ndopa takatanga kutsikisa tese madamba ma7 singles edu ekutanga tichizoita maLPs tichisimuka takadaro kusvika tisvike patange tasvika pari zvino. Thaddeus munhu akashanda zvikuru kwazvo panyaya dzemhanzi, akazvisimudzira mukutenga midziyo yake yekushandisa nokutenga motikari dzebasa nokuita chinhu chikuru kwazvo chinokosha pamuimbi nemunhu wese anorarama pakushanda kwake, kutenga imba yekugara. Chinova chinhu chatotenda zvikuru kwazvo kuna Thaddeus, chaasira nhaka yake kuvana vake pekugara, chinhu chinokosha zvikuru kwazvo. Zvaitika ndinoti kuna Thaddeus zorora murugare, Mwari vakutungamire tese tiri munzira imwe chete kuti tisangane kumberi ikoko. Ndova nechichemo chandinacho chandokumbura kuti chichemo icho chidai chatendera chanzwika chevaimbi vedu muno muZimbabwe, kuti kumwe kwacho kubatana ndinyatsokunzwisisa zvakanaka, kuti pamatambudziko akadai so hatisi kusangana tiri pamwe chete tiri takabatana. Tinenge tine karusaruro katiri kuitirana vaimbi, kuti pane dzimwe ndofu tunowanika vaimbi takazara tese tiripo nevamwe tisingazivi vaimbi varipo, asi pamwe pacho tozooneka pane dzimwe ndofu hatipo, vanhu vakawandisa voshayika vaimbi parufu. Handioni chiri chinhu chakanaka zvikuru kwazvo zvokutishoresa vaimbi, zvinoshoresa. Ngatibatanei tite vanhu vakabatana, tisimudzirane tega. Hatifanira kungofarana nguva dzokufara chete, nokuti takatarisana. Kana ndafa wachada kundiona zvakasara, ngatibatsiranei tive vanhu vanowirirana, tichengetedzana.
Mazimba Mwari ana mapedze kuda kwaMwari kungave kufa kunoitika. Zora Murugari Tedious muchapedza Matsito. Ndikangoti tese kana tichite vaimbi tinofanirwa kuti tibatane vaimbi vekumapepa print media nevese ane chekuita nyaya dzemumanzi vashamwarari tibatane tiite vanhu vamwe chete tisimudziranewo tizvionere tega pazvinenge zviri panzvimbo. Hapana chirwadza chokuti chinhu uite uri wega womunhu poita vanhu vaviri. Izvo ndinova vashamarira ndaona vangu vaviri vari panapa, ndaonawo Shugeta ndikaonawo Mali. Chokwadi vamwangu nongo vakamanikidzikawo hawo zvinowanika vamwe vari pabasa aya, hapana chakaipa pazviri, but pamwe pacho munhu waonawo mukana ngatiungane izvo tibatane, ndopatinoonana pamwe pacho, tisangane vaimbi, tisangane nevashamari, tisangane nevanhu vekumapepa, even vakuru vehurumende tovadawo pakadai, tibatsirane tisimudzire nyika yedu. Tiri nyika imwe chete tese, sikuenda kwatingaita ukanzi kwashaika kana munhu wehurumende, tinoenda isusu vanhu vaimbi. Nesu kana tashaikawo tokumbura vakuru vehurumende vasvikewo vationewo nesu vatibatsire. Pane pamwe panotiremera sevaimbi patisingakwanisa kusvikawo, pamwe tochita matambudziko emari, matambudziko etransport, pamwe pacho tikakwanisa kuti tibatsirwa nevakuru zvinotibatsirawo tese. Tiri nyika imwe chete, tiri vanhu vamwe chete, hakusi kushorana kana kutsvinyirana, but ngatibatsirane tive vanhu vakabatana, tuwirirane munhamo nemumatambudziko. Pamwe pacho hatifanira kurasana zvikuru kwazvo nokuti umwe ashaika nomumwe adaire, umwe ashayirei kuti sei ninge ashaya, saka ngatimusiyei. Uyu kwakati kuchanodyiwa chakati machips nechikeni kwauraya mombe tomhanya ikoko, ngatisadaro. Ngatingove vanhu vane rudo pane munhu wese ari kurarama, munhu wese. Tedious akaita mahisa takatamba, nhasi ari kungori anonakidza, hapana munhu asina atamba Tedious Matsito Gede mwana Gede. But tozomurasa nhasi here. Ngative vanhu vanoirana, tibatane, timuradzike, titamuradzika maminisi mangani kuradzika munhu. Tukaende 30 minutes akutodzokera kudzimba, unongo waluza zvakaita sei wedwe. Todzokera kudzimba dzedu tonofarawo. Kana wangu ne program dzako unokansela, ingwana kana na Michael Jackson wakakansela mashows anga wapiwa mamiliyoni chaiwo. Kanzi mashows akansela pane zvaitika, wakasi achiri mupenya satafa. Zvinoitika wotadza kukansela zvako kuti unowatenda wofinara yomwenyu. Nguwa diki zvopfura. Ndatenda. Ini ndonzi Fahim Somanje. Ndikunzwa kurwadziwa nekushayikirwa kwataitwa namudhara Tedious Matsito. Asi mashoko angu andingada kusiyira kuna Muchape ndeyekuti ngaashinge. Ino kuti dzimwe nguva nzvimbo yaanenge yakasiyirwa inenge yakatiremei, but ngaashinge kuti tirambe takangochengetedza nhaka iyoyo. Ana baba vakaenda asi isusu sevana tisatosara sana baba, saka ngatishinge. Yes. Kurasikirwa kwataitwa nemumwe wedu kuma Tedious Matsito zvinongorwadza nekuti unotarisira kuti munhu nekushanda kwavakaita nedzisiro yavo yanga yanguve marwadzo kunyanya, kuita semunhu asina kushanda asi ari munhu akashanda nesimba, asi tinongotenda kuti Mwari wavazorodza watora zvavakatisira zvikuru, tichasara tichingorangarira mabasa avo nokusingaperi. Ndilena Dikariko Gashakata. Pamusoro imhuri yeZimbabwe ndinonzi Josephat Somanje, ndinoimba nechikwata chinonzi Somanje Stars. Tiri kuchema mukoma Tedious Matsito tarasikirwa, ndo mumwe wevanhu anga aine muridziro wakewo ega, kureva kuti chikwata chavo cheNgwenya Brothers changa chichiita maridziro ekuti kana vatanga unoziva kuti ingwenya. Ndakatanga kunzwa dambudziko ravo pavakaita accident, zvichinzi vatyoka gumbo, vatyoka collarbone. Ndakanzwa kubatikana tokuti chinonzi collarbone ndo miri womunhu, gumbo ndo chinofambisa. Ndikatoziva kuti mukoma wapinda mudambudziko. Vakashingirira kuita zvemusic vachimanikidzira kuitawo mashow kusvika vatoiswa gumbo rekupfekera, gumbo chairo radimurwa. Zvikatibata, ndofunga nyika yese pamakazvinzwa makabatikanawo sekunzwa kwandinozviita inini. Kusvika tichiita nawo mashow, vakauya kuti muningina mainstruments ndinawo, chiuya tifambe tichiita mabasa edu pamwe chete. Ndikafamba nawo tikabva ngati kuchitungwiza tikaenda nenzira inoenda kukwekwe, inoenda kuBulawayo kuna Nasanyati. Paine mainstruments awo akanaka chaizvo. Zvadaro kusvika munana Kadoma tichiridza, asi vakanga vatoiswa gumbo rekupfekera. Tikaziva kuti mukoma vane dambudzika zvino
takazonzwa kuti vaita stroke. Ndikati stroke chachimwe chinhu chihombe futi. Zvinhu zvangovavarira mukoma. Kusvika nhasi uno taungana tavaviga. Tinobatikana zvikuru. Ndofunga mhuri yeZimbabwe. Iniwo semuimbi Josephat Somanje ndibatsireiwo kuchema mukoma Thaddeus. Toti dai Mwari vakavatambira vakavaisa kwakanaka, nesu patinoteera tione vatigadzirirawo pedu pavanoti apa ndo pandakakugadzirirai. Toda kutendai mhuri yeZimbabwe matibatsira kuchema hama yedu, muimbi wenyu aikuvaraidzai. Muchangoramba muchingovaraidzwa sezvo dzimbo vasiya nhaka, vasiya zvakare mhuri, vasiya futi mwana mukomana anogona kushandisa zita ravo kureva kuti havana kufa zvachose. Toda kutendai mhuri yeZimbabwe kuti tachema pamwe chete nhamo yamukoma Thaddeus Matsito, chiti Mwari vatiitire zvakanaka. Amen.
ati kune vari kufamba kunze kusati kuyedza fanka python vanodondimedza asi national fm yavaudza makadi team national fm ndini q shine makateerera nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro zbc national fm tisu tine chimuti Washington Maruta tarasikirwa negamba remumanzi iro ranga richibatanidza vana vezimbabwe munyaya dzekuimba mitsika nemagariro zvese zvavaiimba zvaidzoreredza zvaita kuti vanhu mumhuri vabatane uye nekuwirirana. Because I didn't know that he passed on. He was a very great artist. So it's the wish of God. Kaninda Mbala, founder member of Lubumbashi Stars, but now I'm with Banangwasuma. Ndinonzi lero ikamsena lunga we boys the sena ndindaimbo imba na mkoma system tazvida nechazetsa challenges ndarwadzo chose nekurasikira kutaitwa na mkoma Tedious Matsito ndikuyoka ndichina nawo kuMozambique pamwe chete na Sugar taita mashows akawanda kuMozambique province yeTete neprovince yekusofala ndikuyoka kazhinji kacho gede ndiyaitoita kutondita mkoma Roy hande chabvondoka chachaya kuMozambique kwedu kuya asi pana ndiri kuMozambique papa vazhinji vaitobvunza inini kuti ko iye Matsito achiri kurarama here zvakamira sei achiri kuimba here asi ndaivatsananguro kuti amu wedu akasangana netsaona yakamira sekudai zvokuti achakwanisa kuita sei kunge achipinda pafield zvekare zvisinei aiwa hapana chakaipa tinotenda Mwari kuti Mwari vatambira vamutora asi vamuchengetewo tochema netariro tese nekuti nzira yedu tese. Pamusoro iyi ini ndinoitwa Noah Gwimbi weBuyera Sounds. Ini ndinonzwa kutenda nekufara ndichikwanisa kuye ndichibatika panguva ino yekuti ndakwanisa kuya panhamo yamukoma Tedious. Ine mukoma Tedious vanga vari munhanga ine rudo. Vaine rudo kudaro mataisangana munzvimbo dzakasiyana dzakaita kuti ndakambogara paMurambinda vaiti vakauya paMurambinda havaiti pamukana wekutoridza chaizvo ndikagara Bulawayo taisangana ikoko dzimweni dzenguva vakatova nechimwe chinhu chine chafa vaitoti vakomana mune zvakati here tikwanise kupusha show yedu. Zvinhu zvaindifadza nekuti mukoma Tedious vanga ari munhanga aine rudo haanga akadzikama ukaera uchimuona pachezvako pakufamba pakurarama. Ini ndinopa kutenda kukuru kuti dai rudo rwavai narwo rwakwanisa kupindawo nematiri tikwanise kubatsirana sevaimbi tafanira kuziva kunoenda upenyu mberi ende chinhu chakandanyanya kukoshesa ndechekuti mukoma Tedious vakaziva kuti ndikawana pekugara ndashanda saizvozvo ndikawana pekugara zvinobatsira mhuri ichararama ichisara nekuti vaimba vakawanda pekugara panotinetsei. Munhu anokwanisa kuwana chouviri asi agokwanisa kutadza kuti asvike pakuti ati mhuri woigosara ichiwana pekusara iri iwo mhuri unonaka kashoma kuti ugare mundiro. Mukoma Umari ndakavanzwa vachidaro vachiti mhuri unonaka ugare mundiro zvechokwadi. Apa muri unonaka watadza kugara mundiro asi ndinoti zororai murugare panzvimbo ino yavari kuvigwa. Ini ndinoti Mwari chinhu chinokosha kuti mukwanise kutisvitsa panguva ino. Ndinotenda nemashoko andakwanisa kutaura panguva ino. Ini ndinonzi Semabukwa tungamirira chikwata cheNgosimbi Crew. Tinoti kuna mukoma Tedious Matsito igamba magamba emanzi wayo kubva kurwa live show munoza chinonzi live show chakaoma unge uchinge uchioperator but mukoma Tedious live shows vachirova recordings zvese tichiita mukoma wangu toti zorerai mugare mukoma handina hangu akawanda mwana wamai vangu zorerai makadi vateereri ini zita rangu ndoitwa Kiswe Chando and Tamuna Express. Tiri pano patiri kuchema mukoma wedu Tedious Matsito tarwadziwa chaizvo nerufu rwavo rwamukoma Tedious nekuti isusu tichikura kuma 90s
topata iziva kuti mukoma Tedious Ngwenya Brothers nemaridziro avaita ende zvaitidzidzisawo zvine unhu zvasiyana nezvatakunzwa mazuva ano, kuti nyange mizika yavo ukainzwa pazuva ranhasi still tinongonzwa kuti ihit song, hatina chatinoshora pachiri, nekuti munhu anga akarongeka paupenyu hwake kubva achikura, nekuti kurongeka kwomunhu kunotanga achiri mudiki kusvika mukufa sezvaita pazuva ranhasi. Nerudo rwese rwaita vanhu vauya pano tinorutenda chaizvo, uyezve ndozotenda kune vamwe vatsigiri tisarambe tichitsigira muimbi mumwe chete, nekuti kana sanga padambudziko rakadai so wozoti parufu rakadai tozoona vanhu vari vashoma, kana tikwazinzwa afanhingi tozoona vanhu vachiwanda. Chinhu chinondibata tsiri kuti nyange pari parufu rwangu inini ngatidananei tikoshese rudo, rudo chinhu chakanaka, nekuti tisatasa kuti afa ndiani, asi chinonzi rudo chinhu chakanaka chinotibatanidza pachinhu chimwe chete. Ndinotendawo neboka rinonzi Gamba reMumanzi vakakwanisa kubatsirawo mukoma Tedious mumazuva avairwara, ndoma taikwanisa kusangana navo tichiona kuti mukoma Tedious vari kurwadziwa, tichikwanisa patichiita maget together paNational FM tichisangana navo tichivauya nawo kuti vasanyanya kurwadziwa kana vari kumba vari vega, vachisangana nevamwe vaimbi kuti munhu anenge achirwadziwa asanyanya kufungisisa. Saka zvinhu zvinondirwadza parufu rwavo pazuva ranhasi handina hangu zvakawanda. Ini ndonzi Job Tafirenyika, ndakamirira chikwata cheFamous 7 Band. Tanzwa kubatikana zvikuru nekushayika kwamukoma Tedious Matsito. Mukoma Tedious tingati ndo vamwe vegeneration yedu vatakaridza navo magitare tichiita macombined show tichidaro, saka kurasikirwa nevezera redu kunorwadza. Saka ndinongoti Mwari vatikundise ende nekwavaenda vafambe zvakanaka, hondo yavo vakarwa vakakunda. Makadiko vateereri veNational FM neruzhinji rweZimbabwe, tiri pano panzvimbo yezororo yekuradzika gamba redu rekuimba waTedious Matsito. Ndingangoti sesusu vaimbi tarasikirwa negamba chairo, ndo madhara edu ataiziva kuti isusu tiri kutanga ndo anozotiweza kutisisa kuti tizive kuti music inodai, tikarasika todzorwa nawo. Manje eish tarasikwa navanhu imawende makuru zvisingaiti, hatina tuma tarasikwa futi negamba guru wamutukudzi. Saka ndinongochema ndichiti tarasikwa negamba redu. Ndini Thomas Mufundiro weMaranga Express. Tiripo pakuchema nemhuri yekwaMatsito, tarasikirwa negamba rinenge richibata mumhanzi zvemhando yepamusoro-soro. Tinongoti kuna mukoma wedu dai mazorora zvakanaka, nerimwe gore tiri munzira tikutera, asi basa hatisi kusiya. Pamakangoisira ipapo tinongotangira ipapo tichienda mberi, tichangoramba chikakata setopusungura. Pamusoro wemhuri yeZimbabwe, toda kutenda kuvanhu vauya wese panapa tichiviga mukoma wedu mukoma Tedious Matsito. Tinodavira ndakatanga kuzivana naye 2002 apa kubudikidza tichiri kumusha tichitambira nziyo dzavo wana manyemo emhuru muzita rashe. It was 1995 tiri maform 4. Saka nanhasi zvinopa kundibata apa tikazofamba nawo kubva muna 2015 tichitenderera kuenda kwenyanga, kudzika Nyamaropa, kuenda Avira, Ruangwe, kwese takatenderera namukoma Tedious. Zvinondirwadza nhasi uno nokuvaradzika kwataita. Inini ndakamirira chikwata cheWesa Brothers, ndonzi James Chawarika Chisvipa. Makadi henyu vateereri, zita rangu ndinonzi Muyaradzi Major Chinodewa. Chikwata chandinoridza nacho iDumbwe Sounds. Zvikuru sei ndoda kutaura kumhuri yeZimbabwe kuti ndarwadziwa zvikuru nokushaya kwaita mukoma Tedious Matsito. Zvinhu zvawanikwa nokundibata zvakanyanya. Ndasvika pawaMatsito, ndandiri kutarisira kuti pamwe tichaona vaimbi vakawanda zvakanyanyisa, but sinei ndasvika kunowana vaimbi vanga vari vashoma-shoma, vangashaisa kuti pamwe vanogona kunge vanga varipo vanga vasipo. Izvozvo sevaimbi tinofanira kunge tiri vanhu vanobatana, kuti pakaita rufu towanikwa tiri tese tinomhanya ikoko, anokundikana uzvida nemabasa. Asi kana uri munhu ukwanisa kusvika parufu rwakadai, unofanira kuti umanikidzirewo usvike tichemane sevaimbi. So zvinoitawo vamwe mapoka, inga vanotamba kana nyau chaichaiwo, kuona kuti pafa nyau zvimwe vanobva kunzvimbo dzakareba zvakanyanya vachiuya kunochemana. Saizvozvo vaimbi ngatisave nokusarudzana. Ndinoti Tedious anga ari munhu anga ane mwoyo wakanaka. Kubva kuma 2000 ikokoko ndichipindawo mune zvemumhanzi,
tairidza majena guru naTedious ukamusvikira kuti tiite combined show naye aiwa munhu wekuti aitambira munhu wese aisaramba munhu achiti kunyange zvazvo uri kutanga kusumukira because Tedious akatanga kupinda mumanzi ini meja ndisati Tedious ndinotaranga ndakaita mashows naye akawanda zvakanyanya haana kupera rudo kubva achitanga zvemumanzi kusvika pari zvino ndo Tedious ndinoziva kuti pauwandu hwatinahwo pano pane majournalist pane radio pane vakasiyana siyana vakawanda vari pano tingava tiri vashoma zvedu asi ndoziva kuti nyika yese vatadza zvavo kusvika panzvimbo ine yatiri asi tiri kuchema tiri pamwe chete neZimbabwe yese nedzimwe nyika dzakafanana naMozambique, South Africa kunova kwaienda Tedious achinoridza ikokoko tiri kuchema tiri pamwe chete nokuti zorora mugare mwana wamai yese nzira yedu tichateerawo zita ndataura kare ndonzi Major Chinodewa. Hallelujah. Mavanzo kapo vaimbi vanga varipo vakasiyana siyana ndakuda kuchinzwawo kubva kwamuri mimi mateereri muri kwamuri kwakasiyana siyana mudaro tachedzaka mukoma Major Chinodewa vapedzisira kutaurawa ndobva vapinda mudaro vari kuimba ava Major Chinodewa. mukoma mali nyaya mukoma Tedious yandirwadza asi kufa mutemo waMwari ndine mi big size ndiginyongo pamunamba apo.
kudambura. Chakazoitika ndechekuti kumusha kwakava nezvikaranga. Baba ndokutuma mwana kundotsvaga mukoma wake homwe ari kakuharare. Zvedi mwana akawana mukoma wake vakaenda wose kumusha. Panguva iya yekupira zvikaranga, baba ndivo vakatanga vose vachiombera. Madzitateguru ari kumhepo, takubikirai doro iri kuti mutichengetotose nemhuri. Ndapedza. Baba vachipedza vakaudza mwanakomana wavo mukuru homwe ari pakuti apirewo kumidzimu. Inzwa. Kulesi. Takubikirai bibhidha iri kuti mbibhidhure muri kueya. Mosasa wamwe wose kuti chizukuru chikachapula geriza chikaisa pahomula. Uyezve chiri kuda kugraft choppers. Ndiyoyo. Vakuru havana kunzwisisa kutaura kwake. Saka ini ndati vana vadiki ngatiitai tichienda kumamisha. Kwatinoona vabereki kuti vagere sei, vanoronga sei zvedzinza redu baba. Vana vadiki ngatiitai tichienda kumamisha. Kwatinoona vabereki kuti vagere sei, vanoronga sei zvedzinza redu baba. Kambo kanzi kumamisha kubva kuna meja chinodewa. Aiwa ndarwadziwa chaizvo nekufa kwaita Tedious. Vana vakatangira mumaoko mangu chaimwe ndichiona vachiuya kumba kwangu vachizobva neusiku chaiwo vaisvika ndofunga kuma 88 vachisvika wozobva kumba kana kuti kuma 2 kutanga bhendi ravo rakatangira pachinyani ndo pavakatangira. Saka ndarwadziwa chaizvo kufa kwaita Tedious. Ini ndinonzi Shepherd Chinyani, anova ndiye munhu akaita kuti Tedious azikanwe nenyika yese. Chinondorwadza ndechekuti kushaya kwaita Tedious kwandibata nokuti Tedious kunyange zvedu taitadzirana pano napo, asi kufa kwake kwandirwadza chaizvo. Ndinozongotsiga hangu mwoyo nokuti mwana wake amusiyawo achikwanisa kuita zvikuita vana vo vamwaimbi. Saka ndinoti kunyika yese ngatingochimai netariro. Ine ndichifara zvakare kuti nemwana wandakarerawo inini wandakayarutsa macheso agona kutorawo mwana waTedious achifamba naye achimubatsira panapo. Zvinhu zvinofadza zvachose nokuti kana munhu uchiziva kuti wakarerwa wakurerawo sezvekuita macheso no zvinhu zvinofadza. Asi ndoti kuenda kwaTedious kwandirwadza. Asi vanhu musazofamba muchinyepera kuti Ngwenya Brothers yapera. Inonzi original Ngwenya Brothers. Tichitanga kudzana nyaradzo nanaya chakanaka waya vanoti Gede mwana Gede. Tisu takatanga nazvo. Inini ndiri pamadrums, Tedious palead guitar, mukoma wake Michael Matsito parhythm, Jabulani pabass. Tiri 4 tisu original Ngwenya Brothers. Although wakambotanga nevakoma wake kumashure, asi from 1990 ndindakasimudza Ngwenya nevakomana vasa Ngwenya Brothers tichiripo. Ngatichemene tariro. Chandokumisa ndechekuti mapera kandi masara mega. Aiwa hatina kupera. Kana ndiripo inini because munhu akamisikiza that structure yeNgwenya mukatasa drum randaridza pane dzimbo dzekutanga, even mukaongorora parufu rwake ndo marekodzi airidzwa chete maviri waye kutanga ndindaridza madrums acho. Saka neniwo ndinishuwere kuti iye mwana uyu ndakanzwa kuti ane album yakaita kwaBaba Shero. Ndoda kuti pa second album auye ndinoridza madrums acho, ini ndoda kudzosera original beat sezvakaita kuna baba wake. Ndichatogara pasina Baba Shero kuti toda kuti mufana aite second album ndoenda pamadrums ini ndega ndowaridza sekuidza kwandakaita pana nyaradzo nachakanaka iyoyi.